Dzandaive nadzo dzaive dzekuti tigovaka musha. Oh babe, iwe ndokuti unoda nguva yekugadzirisa upenyu hwako. Handina kutsvaga mumwe, ndaive netariro kuti tichadzokerana. Kose iwe wakushandisa nguva iyo kutsvaka mumwe akatora nzvimbo yangu, zvondibaya moyo. Moyo wangu waneta zvinyema. Uchivimbisa chausingaite, unondibata kani nekuti ndinokuda, asi zvino ndazoneta, ndichada zviri nani ndigare ndiri ndega, zviri nani ndigare ndiri ndega, zviri nani. Ini zvondigwadza, but pamasena umana titsvaka matongi. Amana, motsanyiswa nguva yako isati yakwana, zvoita weri nayo komana. Unoziva ndikazviona kampano chii? Kune munhu. Ona munhu. Pane munhu. Munhu upi kweyo? Pane munhu akazungira pana. Mira. Mira tu. Inenge shuwa ne amana. Ishuwa here dzo? Ishuwa ne blood. Kumunhu akutaura ari papi uyo? Uyu hamuna kusiya sadza manje. Iwe. Uyo ka. Iwe. Hachadi kudya sadza munhu. Mira, mira, mira Tony, nyararai. Todii panapa? Ah, iwe ichokwadi unoyo. Hana kutofa here munhu? Wakatoipa. Eh? Zvaatone zvekuita blaza. Aya, ngatone zvekuita. Simu achisungira zvako. Dzitori mhepo ka idzi. Vakomana. Ndiye munhu akuita Vakomana. zvekusungira daro dure nenhanenge Iwe, asina manje. iwe, iwe, iwe munhu agutisa. Satodiwa koma. Aiwa, ngatione plan. Umwe todii? Ngatingomutsigira. Muzvikuita. Timubate. Tikamubata toenda naye kuporisi. Ya. Iwe udazura iwe. Ye? Udaomera kudya sadza zero rako iwe. Ye? Kunaka mwana. Mwana kanaka iwe. Kusvika svika wena. Ah. Iwe. Inoda mashura akadai iwe. Toda nawo mapurisa. Regerero futi. Tora tambo yake. Tora tambo yake tine nayo mapurisa munhu. Ah, tingambomusiyi. Ah, iwe munhu ari kutoda kutorega kudya sadza. Siya sadza remuna kuroda sadza. Aiwa, maya. Iwe chichanga chaitika kuti uye uzosungirira pamuta. Anzaya kuchema chema. Ah, maya, uyu munhu ikayo ngatirege kumusiya varume. Ah, chingomureka. Handei naye uyu. Asi akazozvipamba next. Iwe, tozoti ari kuindepere izvezvi achibva panapa. Akumba. Unoda kumba? Sachimanya ande kumba abva panapa. Manya, iwe. Manyisa. Tasei. Tazuraya iwe. Blast Joe! Blast Joe makatogara. Ndandafa Blast Joe ko vakomana vavandirova Blast Joe. Aiwa Blast Joe. Ndatozoenda kumba ndikanochinja izvezvi. Ndatorega nditobuda ndichimanya apa. Padatotowewa Blast Joe saka ndatoya kuti ndikutorei Blast Joe. Maybe tinoita zveku zverevenge. Momona mfana Onias. Uyu mfana mutema tema. Iye uya mfana eh andirova neumwe mfeso wake. Mona, tiri kunetsana mfana ari ngoswera ana Memphis kumbo. Vachingofamba ndiri kungohwa nyaya isu kuti vari kufamba vese kudai so vaonekwa vakukopa 15. Ndakambozvitaura moita senge mai vapo ndichimuudza. Ndakamuudza kuti bridge robuda payo payo rotosembura zvonyangadza zvorutsisa blaz. Blaz ngatichitaurai ngatichitaurai blaz todii? Tonyatsoronga tsoro here kana kuti titoenda izvezvi? Todii? Izvezvi? Vati izvezvi hativabati manje haposi ipapo ndarohwa blaz. Imi hamuoni here kuti zviri nani tinyatsoronga tonyatsoplana metsi dzedu toona tonomugarira posi pane karodhi kaanozombofamba nako kekusaidi uko kuchisango. Oh, tonomubatira ipapo. Rini manje? Chero mangwana. Mangwana. Mangwana chero. Alright, no problem. Toitapo chiregai ndimbonotenga fodya pamudhara pandodzoka. Chimomira, chimotatatsiwa maronda. Aiwa, ndodzoka izvezvi plus ndipfekewo ka plus. Apa ndatongoya kuzoripota kwamuri, ndimi mukuru wangu. Ah, no problem. Ah, puzi plus moyo wangu wadzimbikana pandarohwa plus. Badiyemefika. Handarwadziwa plus pandarohwa ende ndachingochema ndchingoti plus Joe, plus Joe, plus Joe. Iri bhoto uya izvezvi. Badiyemefika. Kwasa mfana unozvisiya kana basa rosina kamfana kakasina kana dhiri kaya. Ah, aiwa ini mfana da kumusota chete. Hakuna kwaanosvika mfana iye. Da kumusota size yacho chaiyo. Ei, kwadza kwadza mfana wangu kudai so. Maswera sei kuvanai moyo? Taswerawo, maswera sei? Ah, tamboswera. Wamboswera sei pano? Ah, ndizvozvo. Kumuka kutaura mukuti ndizvozvo kwakanaka here? Ah, hakuna kunaka baba Zvicha. Ko chizve? Kumusha kuna Zvicha uko. Mbuya Zvicha vafona masikati. Hanzi? Kun'anga kuya kuri kurapiwa Zvicha kuya. Kun'anga kuri kurapirwa Zvicha. Anai baba Zvicha hamuzvizivi here kuti Kun'anga. Hamusi kuziva kuti mwana ari kupi izvozvi? Ndongoziva kuti mwana anorwara zvekuti kun'anga ndiye akamuendesa kun'anga. Zvino ndichagotaura kuti kudii nhembe kana musingazivi kuti mwana ari kupi. Ndokusaka wanga wauchira kuti maswera sei nhai moyo wanga uchiziva kwamakaendesa mwana wangu kun'anga. Aiwa baba Zvicha, munondodza kuti nhasi ndozuva renyu rokutanga kuzviziva. Ndinoziva kuti mwana anorwara. Mwana uri kutorwara zvamunoziva imi. Kana mbuya vake pavakauya patakanomusiya. Ichembere kamwedzi wapera dzoda grocery. Musadaro baba Zvicha, kun'anga kunoda chikafu. Nourwere hwemwana hamuna kana shungu nawo. Kuitawo here kwemurume mukuru kwakadai? Kurwara kwemwana mukuoni? Ndinokuona ka. Endi kurwara kwacho hatichahwisisi kuti kurwarai kuri koga kana kuti zvimwe kudaro zviri kukonzereswa nemabasa enyu baba Zvicha. Mabasa angu? Handichatozvihwisisi. Ah, mabasa angu. Mwana wangu uri kurwara nechii? Iwe uri horomori iwe. Usada kundinzwa mangwanani akadai. Imi munoti kurwara kuri koga ikoko? Haudi kana kumbondiona ndichifara. Ukambondiona bedzi chako kunditsvaka. Ndingafara nepi nhai baba Zvicha? Imi kana muchishanya nemwana wenyu motondibvunza nhasi kuti kwanzi hei mwana akaenda sekunanzi amuzvizivi. Zvinokonzereswa newe. Zvokuzonongedzerwa ndizvo zvandisingadi. Ino wangu. Chero zuva rikabuda nekumadokero, ndati chero mvura ikanaya ichibva pasi, ini ndinokutora, ini ndogara newe. Oh, Daddy! Ndakachikusuwa singa. Derere. Zvasingatomboiti shamwa. Saka risi mabhizinesi kusouth. Mabhizinesi ari right. Izvo so far tavhura almost 3 mabranch in south and zviri kuita. Apa tatouya muno toda kuvhura rimwe branch timboona kuti in Zimbabwe zvakamira sei. Saka eish. Ndichakutora one day timboenda umbonoona zvakamira sei. Really? Unoona kuti zvakadidi. Zvichu, toda kutoonao zvamuri kuita izvozvo because you've been away for too long and ona wadzoka wadzikira. Kushanda ka. I'm working 24/7. You overdo it. Ndikuitira iwe zve. Ndiani akunditsvaga Oh, mabhizinesi? vaudze kuti wasvikawo kumba kune mhuri yako. I need time with you. Ngasiyane nazvo zve. Vaudze kuti wakumba nawo mombodza kana tomboswitcha off maphones aya Aiwa. hatisi zvodisturb. Tikaswitcha off kapaita nyaya. Kandi kuti ugare zvawakaita izvi ndiwo mafoni iwayo. Asida zvodisturb. Asi tiri tichadzima pane nguva yandichamadzima yandosiya. Saka ndikugadzira something to eat. Kudya ndoda kudya. But ngatange tageza. Ayo. Tombonotanga tageza shamwari. Ah. Una mabhega Mabhega akutivharidzira, manje, saka Unototikanganisa. chiri Mbuya makazodiko nemombe yamaitaura kuti mombe yenyu haisi kuita mushe. Iwe, zvinhu zvacho zvakaoma asi unototi ndakatumira mishonga handichazoenda hangu neiona but mishonga yachona ndakaitumira ndakatotenga kuveterinary. Uyu nokuda zvemombe. Mama, Muchatoregwa mombe kutaura muzviri right nambuya. Tochikomba Mbuya, ndachifunga tichika paweekend apa kapa totoenda nemi, toenda hedu tombonoona kufamba kwachona kuti zvakamira sei. Taura. Eh, Asi totoenda tonoona. zvinoakuti zvinhu hamutonoda kundipa pfungwa dzakanaka shuwa. Mama, musooniwo. Tingangotumira mushonga zvozodii? Ndoenda nambuya. Muri tuka. Haiwa, tagara tinokuziva kai, mimi moda kuda zvita masalad ese kwese. Ko didi, ko paya paya makazotipromisa birthday wani? Mabirthday asikana, asikana, zvinhu hazvinambomira zvakanaka ikozvo. Asi didi, mave nemwedzi 2, ko mari yacho yose yekubasa iyi? Basa Mwedzi renyu ringe two. nemari wani? Kunoverenga chirudziko iwe, baba vako vakatanga kusenza rini? Mwedzi yawanda kudero ndo yaunoti mwedzi 2. Ah, asi hanzi hapana chavati vakuridza nemama. Ah, but ipapo ka, ipapo muona mbuya muripo namama muripo, isusu tiri vana edu, but zvimwe zvinhu ka toda pachokwadi. Tatafara zvekuti baba vawana basa, chiti upenyu hwedu hwakuchinjawo, kuchikoro takuonekerawo, mafees akubhadhagwa in time, Zvinhu but zviri zviri kutonyadzisa. Zvinhu zviri Ende kunetsa mwanangu. zvinonyadzisa. Aiwa, Uchaunzwa mbuya, mwanangu, zvinhu zviri kunetsa. Isusu hedu tiri vana. Makambani Ndazoipindira papi andimusaya makati munopedzerana kichena. Kuzvionawo sei mbuya? Aiwazve, indo zvandati isa hatizvipindiri, handiti musaya makazonopedzerana kichena baba wako? Aiwa. Kana zvamakaronga taigova. Mevhimira gogo namama muri panapa imi vandika, nemodhedhi muri panapa. Okay, zvemapati tocancel off, andika? But mbuya, chinhu chakakosha chatiri kukumbira kuti mutaurewo nevabereki vedu, ngavatisapotewo padzidzo. Mbuya, Vamwe vana vari taurai kuenda navo. nemauniform anonzi Ai, kuchikoro zvimwe hatina. Inoenda nebhutsi inonhuhwa kuchikoro, inonhuhwa bhutsi yangu, ndo yandakangotanga ndinayo kubva form 1 ndichienda nebhutsi iyo, 5 years uchienda nebhutsi, aiwa. Imi ndakatraya, handiti maiona? Imi ndaitraya ndiri ndega pano, but still ndongoramba ndichingostrugla ndiri ndoga, handisi kuziva Aiwa, baba kana vedu kutoti vari iyo kuti mombe yachona iyoyo, rega yangu ndinotengesa ndiri. Aiwa, mombe haitengesiwi, mbuya. Mudhara ngavave responsible, mudhara vari kushanda. Ati didi vari kushanda. Inzwa mwanangu, inzwa mwanangu. Pamwe mama, Munoziva zvinhu zvamubati makambani aya ari sepaisa kunetsa, makambani ari kunetsa, haasi kubhadhara varungu vachona vari kunetsa. Aiwa. Ndo stori yavo iyoyo mazuva ese. Aiwa, vanenge vachingoti kwanzi vari. But Nai baba, tichidzoka inyu zvemugare pamba. Chinhu Kana masina chachinja kuvana, matobva kuvana, zvinhu zvotongononetsa. Manje kungogara, kungogara. Asi kusenzera mahara. Abozi mama mozazoshungurudza vamwe vana vanouya nechikafu kuchikoro, isusu Ichabuda. hatina kana chatinodya. Ichabuda. Woti bhuku chairo chairo, bhuku rotonetsa, bhuku Ai. kuperegwa neexercise book. Mama ndiwo vari kutraya, dhedha pakapa mashoko aita atasingafanirwi kutaura isusu here mbuya muri panapa Sevana. sevana tatakangonyarara, but dhedhi mama va vachingokukavhiridzai nguva yese, mama vachishanda, imi makagara, but maakushandawo kuzvino ngazvione. Aiwa, chirega kudaro. Aiwa mama, Apa kuzwi tiri kudii? Iwe, ndingachinja zvinoita varungu vangu here? Ndingachinja zvinoitwa nevarungu vangu here? Zvinotaurwa uchiita munhu uchibva. Achitaura nemunhu mukuru, achitaura achidero. Chichi, usadaro, mini ndotaura naye. Uudza hanzvadzi yako inichairova iyi. Muchimurovera kuti kudii? Kana ine varungu vangu vasingandibari. Ndatombonoona we varungu venyu vacheva kuti Ndizvozvo varungu unotaura pakudii. kuti munhu ungashandira Eh, mahara. varungu Chokwadi. vakungonzi gadzira mota iyi, gadzira iyo, gadzira gonyeti, gadzira tirakta iyo, chawapuwa hapana. Nyika yacho mwanangu mazuva ano. Nyika yacho mama zvenyu. Aiwa, kana kana. Zvanenge sodai, dai usodai kwakanaka here? Uri kubvepi? Ndati ndiudze kani, uri kubvepi kuzara misodzi kudai uchi? Iyi nyaya ndakamboitaurai, ndakambozvireva. Wobva kusango wadi? Upenyu hwandiomera. Handizivi ndoita zvekudiko. Ndakambozvitaura nemwana uyu, baba vako havanzwisisiwe. Ndakambotaura kuti ndinoda kukutora, vakaramba. Kudai makanditora, tete. Ndinoda kunoona mai vako ipapo, ndoda kunovaona mai Chipo ipapo. Hande izvezvi so baba vako vari mubhotoro. Ndakanguri ndakazvitaura kare, vakati Chinongoziva anorarama nenyasha. Wangu upenyu wangu. For real. Shamwari kana neni usajairira mafungiro ananchekuita. Hazvitombobetseri. Achatombokwanisi kana kumbogara ndisinewe shamwari. Ah, usadaro iwe. Taura neni. Uchibowa. Ando handonozati mazuva ano achatombodi kana kushaya. Usadaro. Toda pasaidi pangu every day 24/7 chaiyo. Ndakutorwara shamwari achatonzwisisi ndoshaya ndodii. Guess what? Chimbogesa kuti ndakuigira chii. Ah, handizivi kani ini you know I'm not good at guessing saka Ah, just once, just once, babe. Yeah? Just guess for me. Yeah, come on. Come on, wandigira beautiful. rini? Well, okay. This is for you. Sure. For real, baby. Eh, so yepande wafara? Shamwari. Eh, taura neni. Ndiyangu idzi. Ndiyako baby bango. Shamwari. Bango. Eh, Zvino zvandisingagoni kana kuibaya nai. Ani aiwa unodzidzira it takes time chete baby. Kuti mbondidzidzisa nti. Ndikudzidzisa zvese necharger zvirimo mukati. Nechibook chachona necharger everything zvese. Ndotombovashainira. Kuti ndine here uya mari yauya. Yeah? Ii. Taura neni. Ha, shamwari. Taura neni. Shamwari apo nyatsodzidza shamwari. It's okay, it's okay. Huh? Hakudiwa unodiwa man. Shamwari. Huh? Ndinosaka. I'm so happy. Ah, it's a beautiful phone for a beautiful baby like you. Waita hako sha. That's why I Tenda love yako you. baby. I love you too. Chatawo 15th anniversary yedu rini kungocelebratawo. Aiwa, iniitwa andichitombotaura nemi chani kuti kusvika ndaita panapa mwana aripi kuti anitowa ndisenda munhu. Tubuzi kutosvikawo panasipo. Masvika asipo? Pamuda ndacho zvekunoverenga navamwe vake. Anosimbozviita here? Anozimbozviita here and there, but ha, kubva kuseni wochuwa ndinondabvunza maneighbour, vati kwanzi hatakumbomuona kubva kuseni. Vana vanasikana vokura vakutanga misikanzwa. Anozviona ka- Vakutamba navo. Anozviona zvandogara ndichitaura nehandichamuhwisisi mafambiro ake kuti chii chiri kuitika. Kubva ndasvika, kubva nguva yandasvika, 2 hours dzese dzikanambomuna atingati kuda pamufone kwamamutuma inji. Avo ndambomuona ini kutosvika izvozvi. Pano pano pamusha pano panofiwa nhasi. Makatogara henyu mugere mugere. Iwe sodai uya kuno. Makatogara panapa hamusi kuziva kana zviri kuitika. Kwakanaka here? Mungandiudza here kuti mwana wanga aripi izvezvi? Kwamunosvika nhai vatete? Gara pasi. Kana uri sewe uri mutorwa, hauziwa wandavinga pano. Munhu wandiri kuda ndouyu. Chitaura nenanzvadzi, mushando ndewangu. Mushandi wako usauzivi nzvimbo yako. Vanzvadzi, mwana wanga aripi uyu? Unosvika uchitaura nenzira kwayo kundiziva. Hapana kutaura kwakanaka. Mwana ndichibva kunomutora, mwana achiuya nevanhu, mwana aurega. Muri kubva kunozvisungirira mugere pano, muri kudanana henyu. Chinosetsapo chi kana uri sewe nhasi ndiri kukusiya wabuda muno. Munhu achida kuzvisungirira murega kuseka. Wapaguta zvepana. Unozvisungirira kuzvaita sei? Uyo handitauri nezvake. Uri mubhotoro, uri Waita mubhotoro. sei? Wakabikwa iwe, wakabikwa. Ndizivi nokuti ndingataura naye ndichiti kudii. Iwe, ndati pano uri mutorwa. Uri kuona zvaari kutaura here? Ziva pekutangira nepekugumira. Pamba pangu pano vatete pamunoita. Undiratidza zvaunoita murume wako kuzozviita. Hazvisi zvemurume uyu. Mwana hazviwe kumurume wangu. Mwana wako wandinofanira kutoti ndizive magariro ake. Bhodhoro, kureva kuti ndiri mubhodhoro? Uri mubhodhoro iwe, handitombofananidzi iwe. Ndiwe munhu uri mubhodhoro iwe. Ndakamotaura nevakadzi vaunokufamba uchingoorera nje. Hazi mukadzi uyu, ndiri kuzozviita pano. Wabva wandidei? Chii chaunondiita? Ndiri kutorwadziwa, handizivi nokuti ndingataura matauriro erudzi kuti unzwisise zvandinotaura. Mwana akafa, hakuna mumwe mwana anouya zvakare. Gara pasi, gara pasi. Haubatikana zvakanaka, usatombomugume. Respecta iwe. Zvawakaisa uyu mubhotoro hauna kuisa inini. Ndinokuita zvausina kumbobvira wakaona. Kana uyu asingakubati, chatanga yeni. Ndati wazvinzwa here? Ndinotukumura tuwigi tusina nebasa rose. Sandibati wakaiswa mubhotoro, usazviitisa iwe. Une murume wakakwana iwe. Ndinokutsvera. Wakaoneiko iwe? Wakaonei? Ndiudze chawakaona. Handizivi nokuti ndoita zvokudii. Taura neni, hakuna zvakadero. Nhasi ndo paungandiona wazoziva kurova ini, wazoziva. mabhodhoro Iwe uri wamai vangu, iwe ndiwe munhu Haubvunzi chinhu. Tanga wabvunza mwana magariro ake epano. Wona mwana wangu murume wako here? Ndokushaiwa unofamba uchiorera nyika yose yevakadzi mukadzi yewe mukadzi iwe gara pasi uri mutorwa gara pasi uri ndinotubvisa tuwevu usandibata. Shamwari, zvemunomba nzara chaiyo chaiyo yatotibata. Nzara yei? Ah, pane chicha munomba ka kana usavi tangohwa nemuriwo wegirini matumbu atoti atotena girini. Unondiudza zvinhu zvandoti kana Girini mavheji chaiwo. Iwe, iwe shamwari, atotena kuita girini sevhasiro rido. Ngatobvisa hangu nikire tigotonyatsorisuka. Oza zvakaita izvi. Ndozvaita nemwana. Haurevesi iwe. Baba. Ah, Wotondishungurudzeni. Uchindiudza kuti havasi kutenga grocery kwababa. Ah, ndozvauri kureva here? Iwe. Vachagoritenga nekupi wofunza kuti dzimba dzembiri vachadzikwanisa. Agoti pano. Agoti ikoko kwachi kwa kwaicho chisikana icho chiya. Ataka hani ndakambokuudza kuti ndakavawanikidza vachitonanaidzana. Eh. Ikoko kandoko. Kanext pako zvepaya. Ndozviziva. Ndezuro chai chai ndakaona makadhibhokisi kututunura kudai mazikadhibhokisi egrosari achiburutsiwa mumota nezuro. Ah, ndakaona nemaziso angu aya kuona nemaziso handina kuudziwa. Unotondiudza zvimwe zvinokuti hauna chauri kuwana iwe. Unoridza kuti vaita sei? Kututunura mazigirosari mazikadhibhokisi akaburuka mumota iwe. Ugoona isu panapa tisina kana kana chokubata chaiko neredway. Aha baba ava shuwa. Ah! Ndinovatondisarendesa. Kuti vachakura. Ndaiti kuda zvino vachape vachambokura. Zvino eh ndachaziva kuti ndodini. Ah, unorevesa kutotengerwa hembe, bhutsu, chii chakasara. Ini ndikafunga kuti ndakaguma kupfeka dhirezi kana kuti ningi. Ah, mai zvichakana. Ah, iwe. Akana. Nezuro ndakaona neyangu maziso aya. Andina kuudziwa. Ndakaona neaya maziso. Ava angu. baba vangu vachakura rini newe? Ah, kukura hapana. Kwaramba Ai, kutokura. ndatoshungurudzika nazvo. Ndakariona grocery ndechiburutsiwa. Saka hauna kana kupiwa kana kapisi. Kana zvako. Iye zvekuti shuga hamuna. Mafuta chaiwo chaiwo tongoda mundondo. Tete, pane chinhu chandiri kufunga. Wakakumutsa chicken neri. Unofunga chicken Aiwa, unyatsotaura zvinhu zveshuwa but kana nemilkshake achatozoti inotesta sei. Zvinhu zvechicken unotaura baby. Toenda. Handiti ukasataura nechete haudike. Aiwa, but zvinoziva kuti muzvinhu haungafaniri kungowaudzirwa so. Ah, tichaka Aiwa, don't worry, chokwadi don't worry, zvinobowa. don't worry, sweetie, don't worry. Toenda handiti. Handiti Toenda ungotsvaga rini? date chete. Anongotsvaga date yetu. Handiti. Tichakuudza. Haisi Then nyaya. chandiri kumba ndabuda sei because Kumba kuti wabuda sei. Tete mazuva ano kukurumidza. Kumba kuti tichi chii chinomboitika iwe natichi. Pachi Hai, tichi ticha ndibudhi wangu. handimumiki wacho. Maza maitiro ake ka anozvasati ndiye mukomana wako. Kuti inini anondibvunza kuti namevhi nyaya iyi ndei. Onias, Onias. Hmm? Tichi ndibudhi vangu hanti takakura tese kubva tiri vana vadiki kubva kupuraimary kusvika patiri vana vedu nekusecondary saka chamunonyanyisa pakuti Saka natichi kukura zvicha kwako iwe natichi handiti ndokukonza kuti tichi azondirova inini manje. Eh, saka iwe tichi ndiye achakuroora kai. Koko Akaya akatondirova katichi handiti. Lucky nandine friend yangu ndopatakaza tazotogwisana naye. Ah, mira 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 ndoda kuti unyatsokundiudza nyaya yako zvakanaka-naka iti wanga wada kunzwa kuti wakarohwa natichi makagwa here kana kuti wakarohwa kana kuti ndiwe wakamurova Akatotirova mwana yangu yangozongobata bata asi angatotikuvadza. saka uri kuti tichi akayaka kurova iwe Handizondikukudza. Nekuda kwei? Ndonyepera baby. akamboti unosakamira tese murodhi tichi zvanokurova Handizivi iye atuka ndakakuonai kwai arikuudza kwa iwe naMavis munofamba sei. Ndikamuudza kuti shamwari yangu aini izvozvo zvakatana aitoratidza kuti ka ane hasha ameno kuti munenge munhu munozivana muri two. Kana ndiwanga mutipo anondirova inini. achikuroverei handikudi here Handizivi. Jonas? handikudi dai asina kuti ndingadi nditsvaka pano ndingadi nditsvake chii pano pamabasa Zvinogona kushuya kuda kuzoverifya kuti chii chiri kuitika ka. Eh? Modire kudaro. Onias nemunonditarisa unondida Ah, nditarisa unondida here Dai ndisingakudi ndichitaura newe. saka nemekondongora pachipinza nyaya dzatichi tichi hana kana basa ndiri kudanana newe inini kana akakurova waraiti sorry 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 hapana chinhu ndoti chandiri kuona chauri kutsamwira kaufanira kutsamwira nini ungadi uchitsamwira tichi ka ini handisini ndakakurova Bati yazvanzi yako. ndichanotaura naye Handiti. Achanopedzera nakumba sorry. Asi kana kukuvadza Kuri ndakatokuvara zve. papi? Pausina mbotaura nguva yese iyi. Nguva yese uzotora chinokurohwa wakakuvara papi? Leti achachitaura kumba. Kogwa kwevakomana sorry. Sorry sis. But zvamuri kuita zvokubhowa izvi. Linda. Imimi munotora basa kubva kuofisi mouya naro kumba apa munogara musipo South Africa, Namibia, Zambia kwakawanda wanda. Now makuya nebasa kumba you should do it kuofisi. Shamwari, usamhanye Aiwa unobvunza baby, hausi kuwana time neni look at it. Time newe ndinayo zvandiri kutoshanda apa ndezvavo. Chii ichocho chamukushanda zvangu. Right. Tarisa uone. Ndiri kuona. Imotikari ye? Ehe. Ndiani? Type yemota hameno manje ndikuda ndikuda kutoreva. Ndansina Oh, kukuudza. that Fortuner. Ehe. Ndinge isingotaura nezvayo. This is the car I'm going to I mean, iri kukuitira iyi. Maybe and you know it's big. Inini I want zvinhu zviri big so. Zvoti ndichiburuka Iwe ungati nditomboisa lorry big mastep. Ndokutorera mota inoenderana newe. Handichatombokwanisi kuti ndirambe ndichikwikidza ndinogadzirwa munogweru ndinda kuda kuenda out unoziva unogadzirwa musoro That zvikuratidza can kuti be mari easily yavo arranged, my dear. Usanyatsi kunetseka nazvo. Sure. Ndo zvinhu zvatiri kuita kuti zvidi. Zviite. Zviite ka. Babe, I'm so happy. Unoziva handizvinwere sei. Ndosaka ndiripo. Ja. Oh. Nawe svodai. Mama. Saka unoreva here kuti vanhu vose ava vanga vakaungana kuunganira ini pano nekuda kwekuzvisungirira kwako kusina nebasa rose wada kuzviura here chii Ah, Zvinhu zvongoitika muupenyu mama. zvei une mimba Handina. saka chii wada kuzviura here chii inini Kwete mama. saka saka nyatsotaura wakagwinya wada kundiuraya kuzviurayira zvipi ndiwanikwe ndine mhosva handiti ka Aiwa mama. yekuti iwo anozvisungira saka taura tsanangura tsanangura tinzwisise nyaya yacho yave yekudi unongofa kana kumbogaya kuti kune munhu azvisungirira unomboziva vana judhasi vakangofa vakazvisungirira vakafa vakarova takungovaverenga nhasi mumabhaibheri go and die kana uchida uri kunzwa kwete zvokuswera kuunganidza vanhu vese pano vachivinga ini pano uri kuzvinzwa uri kuzvinzwa here Eh, ndikuzvinzwa mama. ende wakandisvodesa sezita rako wakandisvodesa kundinyadzisa nokuti vanhu vachafamba vachinyeya ini panapa vachitaura nyika yose kuti ndindakonzesa kuti uzviurayewo dei ukangofa ka one time wakadzokere chi he wombonofa wodzoka ini anofa ka zvachose Nhai mbuya, nomura kubvunza kuti kana pazera rangu ini ndikaita mukomana pane chakaipa. Zvakaoma. Mbuya tichi akandibvunza kuti ndine mukomana musi wataiverenga. Akati une mukomana here? Ndakambotanga chiita senoda kuramba ndichimuvanzira. But ndakabva ndamuudza. Sezvineiwo kuti nditi akanotsvaka oniasi kupi ndobva amurova. Akangotanga achimbomusora nguva yese yese kuti ye mukomana wako haiti vamboona bridge racho. Pana ndakunzwisisa ini because kana akufamba achiteverera vakomana vangu vese ndiye achandirorere tichi wacho. Oniasi ndiye mukomana wako. Eh. Zvakaitika rini izvozvi? Akamurova last week uko. Anongosangana naye kungotanga kurova munhu chiro chaakugwa nacho naoniasi chii. Naye tichi. Taura naye. Nandidi. Iwe, iwe tichi. Kwasunzwa nyaya iri pano here? Kumbuya chiko vasha. Kuwewe mukomana wasisi vako. Saka raunudza kuti ndora kuzomurora here kana uchifamba uchiteera womubvunza kuti mukomana wako ndiani setsika wozopedzisira kunorovana nevanhu kunze kwakanaka. Saimi mbuya munosapota kuti uyu Mavis uyu Ah, Aiwa, zvega. Dzikama, Ah. dzikama, dzikama. Mavis, taura tiinzwe nyaya yako. Iwe muone kugeza kwese kwakuita mazano kuti kuda kuonerekwa. Pane zviripo. Mbuya, mupfana wacho mukamuona anotonyangadza mbuya. Asi hazvisi kutokarwa kamwana. Aiwa, nditomuratidza. kuti idoka vakomana vakadai. Zvino mukasataurana muchirayirana. Haisi mhosva kuti unzi une musikana kana kuti ane mukomana. Aiwa, kachirega kuita zvinhu ndiripo. Taura tiinzwe As zvawakarera long mwana as, wangu. as long as ndiri bhudhi wake uyu. Hauna zvaunoita. Hadanani nerombe riya riya zviti. Ndiyo kutaura zvakanaka. Moyo Aiwa, Rombe riya. Mbuya, mbuya, mufana wachona akasviba kuti ndo. Nyange akageza, achibva kugeza imi nyange nkamuona mbuya. Aiwa, zvine makatarana Munoshamisika. Aiwa, zvotondinyangadza. Zvorudzisa. Ndogona kutokupa iwe mbama mbuya varipo izvezvi. Ah, iwe newe ka- Izvozvi- Wafira nyaya kuwandire here? Plus izvozvi- Wafira nyaya kuwandire here? Izvozvi Aiwa, chigara pasi ndikusungirira. mazibuya ebhasikoro anoisa munzeve ya ndo anomunyengera. Ah, chirega kudaro, Iya, ndo anomunyengera ya. Iwe chanza kuzokurova. Aiwa, mbuya anonipa hasha Ndikukufunda, aiya, aiya apa. kunyange nerombe. Irombe riri Dai kuti akandiona nopoka na ndozvamatondimwisira muzita kutaura zvisina basa nemombe apa Aiwa, mandichaenda mega mumombe dzenyu Chaita mega zvinhu Hapana zvaunotaura. Chandisingandise kufamba chivanarova vanhu vanhu muraini. Kana akadero iwewe unonetsa uri we. Achakuhi ndinoda kutohwa music. Ah, asi Every day unofona iwewe uchishuwira kuti dai ndiripo. Ah, ko chii chiri kuitika panapa? Ukagondifuratira unga unofuratira imbwa kwakanaka. Zvatangoti tichingopinda mukandikaraona muchingomiridzika muchifemereka pamusoro chii chanetsa? Ha? Kuona mukadzi mukuru womiramira wosumuka. Pukuta muto wako uri kubva pamaziso ako uyu. Kwete kuda kuti nyangadza panapa. Mukadzi mukuru unoita mavovo kuchema. Bvisa mataya nerutemo ano mukadzi mukuru imbwa yemunhu kuita sei? Eh, nekunopisa unochiruka madzihwa mukadzi mukuru. Ndaita sei? Ndaita sei? Zvi? Ndoziva mwanasikana wangu ari muno ini. Waunotaura uyu ndeupi? Wakufamba Bora imuka mhani. Iwe bora imuka mhani. Maika, kumba kwababa sodai hakuna kumbomira zvakanaka. Mai mugere henyu ka, muri kufunga kuti zvinhu zvakanaka kau. Mwana wakasara kauya. Zvokwadi ndiri kutaura kudai nhasi mukadai muchitaura zvimweni. Nezuro nezuro chaiyo ndiri kutaura kudai. Ndaitobuda pamba pangu ndichienda kumeeting yekuchechi. Ndakambozwa kuenda here nekuchechi kwacho? Ndotosangana nasodai wakabate gavi. Mwana uri kutodzingirirwa nevanhu uri kubva kunozvisungirira. Gavi rokuti kudii? Gavi rekubva kunozvisungirira. Handiti munoirangarira nyaya? Mira, nyatsokundiudza zvaka Ndakangotaura ndati sodai nezuro wakanga azvisungirira mhaya handizivi kuti maiti chii nenyika. Ndakamboti ndichitaura nemwana wenyu uyu nemukadzi ari kumba uko mukati Agnes unotaurisa. Nhasi kutaurisa kwangu kuri papi? Mira, mira Agnes. Iye wanga azvisungirira. Wanga akatobata gavi sodai. Vanhu vari kutoti vamuwana ava kutozvisungirira. Vakomana vauya naye ava. Angondiudzai mhai kuti nhasi deno vakomana ava vanga vasipo. Nyika yei kuti kudii nenherera yamakasiyiwa yamuri kungorega igere namai vasi vavo. Hamutombotarisi nokuti mwana ugere sei. Ko zvaasingambowiko Handiti munoti vana vana Agnes vana Agnes. Mai tinoona isu. Hazi mukadzi uyu ndakanguri ndakakuudzai. Hazi mukadzi wakawanikwa nababa. Agnes kamwanangu. Mangwana chai kuchiedza. Wouya uchinditora. Zvokwadi mai. Nyaya inotoda kutokasikirwa iyi. Hakuna kumira zvakanaka uku. Ndakaendako vakanondiita zvinogara zvakadero ini. Kuda ndikatoenda nemi munhu mukuru. Vanganondinzwisisa. Blazi, ndiye munhu kauya aida ndiwachisa. Kundinyadzisa raini rese, raini rese. Ndakakuudza. Aiwa, dzikama, dzikama. Ndikadzikamiswe. Bamnini, tererai mo, lowai machine wenyu mashuwa. Ndakakuudza kuti inini ka. Aiwa, uya pano, uya pano, uya pano. Ah, musandibata. Ah, ah, ah. Akomana, akomana. Amana. Ndakakuzoti iwoka iwo ndakakutaurira kuti ndoda varume vakachecheudzwa kana sida kuona kuti munhu murume ka anenge akachecheudzwa sezvandakaita izvozvi ndikuratidze ndikuratidze here ndakachecheudzwa ndikuratidze iwo undiratidze kuti wakachecheudzwa ndoda varume vakachecheudzwa unozviwa ndo varume vatogwa navo unodzikama unozvikuvadza handisina kuona chidzikama taura nyaya yamevhisi chii chiri kuitika yakuru taura nyaya yako namemfisi chii chiri kuitika ndokuroera padanda unoziva kasika chii chiri kuitika namemfisi shamwari yangu shamwari inoita shamwari yechisikana mashamwari echikomana apera kutaura chindorowa Ah, ndati bamnini ka bamnini dzikamai chindiregedze bamniniunoziva zvatoda kuita panapa blazi uyu blazi jo mfana toda mbomupa mapirisi dzikama manini dzikama ndoda kupa mapirisi aya anotsvukisa kusviba kwako ka nefungwa dzakabva kako kanenge mukorokoza izvozvo bamini ndo zvichakuwachisai ndoda kumwisai overdose yekuti pana paka ndichabva ndakuwachisai muchisvika futi kudendopatokuratidza machanza isi nyama wakatotijairira manje wakatotijairira Let's go, let's go. Iyo. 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 Ya, bata munhu plus. Bata munhu. Iya pana. Unokuwadziwa panapa. Iyo. Plus rova munhu. Plus. Plus rova munhu. Right, kakubuda kakubuda ropa kasiye ngakauye pano. Sumuka, sumuka. Sumuka. Ya, ndakakuudza kuti inini yangu ka. Yangu inini inobhuyiwa nevanhu vakuru ndakakutaurira. Chidzikama, chidzikama. Chidzikama iko zvino. Ndakutokuita semombe ka. Poza hautereri. Uya pano, uya muudze panapa padanda. Unokuwara! Unokuwara chikasvisi. Ndatozvibhadhara zvauri kuita. Bhadhara chi? Ndatozvibhadhara. Muromo ndo wandoda kugadzirisa. Muromo. Ndakakuudzai muchindiwachisa. mani. Eh, eh, ndoda kukuwadza. Right, kubva nhasi Mavis chii chako? Wangati shamwari yechisikana. Taura, usatiudzira zvekuita iwe uchikuvara. Taura, Mavis chii chako? Unoita musikana Mavis, iwe unomupei Mavis? Handina hanzvadzi yangu here? Oza chocolate inotengwa sei? Tombogwadza chi, handina hanzvadzi yangu. Iwe, iwe, iwe. Handidi kuti anyengwe nemunhu mutema akaita sewe. Iwe wakatsvuka. Unoziva? Ndati wakatsvuka Iwe here? ukandikompeya newe unoona takafanana. Eh? Ndati ukakompeya iwewe neni unoona takafanana here? Iwe musoro muhombe semombe wo. Iwe usaudada ndidi. Chidzikama manje. Iko zvino takuzokukuwadza ruzviyo. Plus jo. Mfana toita sei naye? Ndipe one. Mirai timwise mapirisi achiinde chiofira mberi. Kasika imwa 10 mapirisi apa. Verenga 10 mapirisi apa. Iwe shamwari kuona. Mupe, mupe, mupe. Aiwe shamwari. Oh, verenga. Ndikwadza hangu asi mapirisi handini. Ndoda kumwisa manje. Nhasi unowarwa uchawamedza. Ndoda kutokumwisa zvese nebepa racho. Vhura muromo, vhura muromo. Zvonogaya namukana. Vhura muromo. Udye, udye mapirisi awo watsenge tsenge. Iwe. Chinharo na chimfana. Right, sumuka. Musamubata Brazil, toda kuti muratidze. Manya kumba, manya kumba. Ah, Brazil. Zviche mwanangu. Mama. Hey, pano pane nyaya. Nyaya dzepano hadziperi. Panei futi? Dzaya zvino dzakakora. Eh. Chirwere chayo chaunga uchiti icho chiya. Pese paunga uchirwara handiti unoranga kuti chikafu chakachotonetsa futi kuuya kumusha. Ah, vaisatumira zve handi ndaingofa nenzara chero vana gogo vachona panga pasina kana chavaimbouya ikoko kwandaigara hapana kana one chaiuya ikoko Inyaya yababa vako zve. Ko Yandoda kutokutaura. Eh. Ah, zvaiye zvino. Ah, baba vako izvino vazondikona. Kwai kune vakatomitisa. Kutomitisa? Chikomana chakutomanya. Chakutomanya mama? Chindiudza kuti chikomana. He, ho, saka tatowanda zvemumba isu. Ah, kuwanda mawanda, asi unoti pacho nepapo. Ii, mwanangu. Alright, chachikomana kaichi. Chachikomana? Kuda zvimwe kuda vakati vabude kunze vachida kuti vaite mwana mukomana sezvo iro musikana vanongoziva kuti pandakakupona paya mimba yacho yange yatonetsa, ndikaitwa operation, zvikazonzi namadhokta hamuchafanirwi zvekuti muite mamwe mwana. Nezvindadai ndakatokururudzai pamwe zvimwe titori nevana vangani izvezvi. Ah, tinenge chakatowanda zve. Pamwe undine zvihanzvadzi zvako kana zvina chaizvo chaizvo. Zvino Mwari waka ndisatani, handingati ndimwari, ndisatani. Ah, ndisatani. Eh? Makadero mama. Ipapa izvo ndotoshaa kuti ha, zvichafamba sei mwanangu? Kuda vanenge vachida zve unogara nhaka. Ah, but mama Property makadero. yese yababa vako, mari dzese dzepenjeni, dzekuipi, dzese chatonyoreswa. Pakadero mama, aiwa, you don't have to worry yourself mama. Hanti mina daddy makachata? Eh, ndakachata. Ehe, kasaka ima Chapter muzivi here 37 marights? chaiyo. Marights amuazivi here mama? Hakuna zvakadero zvinomboitika. Ah. Imi imba yakatonyoreswa muzita renyu, saka you don't have to worry. Zvevanhurume vele vagara vanongomitisa, but iyo musafunganya nezvazvo. Imi zivai kuti imba ndeyenyu, ndimi mune muchato. Mune muchato nadaddy. Kuti kudaro? Ha, ipapo musatombowara zvenyu mama. Ah. Daddy, mota yangu haufa. Shemai, andi mota takatotengera. Zvinondibhowa inzvongoenda pamunenge musipo ndichikwira makombi. Aiwa, zvemota takatopedza. Ndichingoswededzwoko ndogara muzasi mehakwa dzakondakta. No, no. Dai watotaura kuti about this house, because imba inoda kungorenovetwa. Yandoona kuti kunze kunoda kucleaniwa. Izvo zvindaifunga muri kuzviona, but No, zvemota takapedza. Handiti? Zvemota takapedza. Ndichingokwira mukombi, ndichingoswera ndichingosimudzwa simudzwa, ndosvika kuno mukombi. Oh, zvatanga futi zvefoni dzenyu. Hello? Ndeipi? Vakati, hello, vakati chii? Taura navo, kana vasingade then we work something out. Handiti takavapa mari dzavo? Ehe, like last time I paid almost 20,000. Iyanga achiti mari? No, kana zviri kunetsa taura nacontractor, then totsvaga tosubcontractor vamwe vanhu, handiti? Because that deal tikaikanganisa hatina zvataita. You are being paid mari dzakanaka, ende ini ndofanira kutenge tichibudisa mari dzakanaka, handiti? Totally, we are supposed to pay, I'm supposed to pay almost total amount yese 100,000. Ya, ndingangodeposita maybe 50, wozotozovapa imwe kana wapedza basa. Ehe, kana vasingade, ndo zvandiri kutaura. Ewe shamwari, handi you are working for me? Taurira vanhu ivavo, kana vasingade totsvaga vanhu ivo. Kana zviri kukunetsa ndotsvaga umwe munhu anokureplace. Ehe, ah, alright, it's okay kana vapedza. Iwo, alright, ndiri kuuya ikoko mangwana, apa ndakaneta. I'm coming there tomorrow, alright. Mupengo. Taura zvinhu zvake. To go tomorrow? Aiwa, kubasa andikushanda zvebasa. Mari dzese dzamukutaura idzodzo, kubhadhara vanhu ma100 000. Izvozvo don't worry about it. Handiwo chauri ku iwo don't get into my It's only business. about the construction business. Yes, yakabhadhara. Ah, with all those monies. Construction yagara yakabhadhara, enda kupi nekupi, you Chete see. chete. Ani? What? I'll show you my bank account nemastatements acho, uone zvakamira sei. Mari dzamukutaura dzakawanda. Wausi kudya yakawanda kudarika iyi pano. Aiwa, ndisi kudya mari yakawanda. Ah, mari dzamukutaura dzakawanda. Business kwenyu kuka ameno. Ah, don't worry about Ameno. it. Hey, babes, don't worry about it. Auntie. Zvokugadzirisa. Iwewe ingoconcentrata nezvandinenge ndichitiita. Pana panoda kuti iitwe seimba inoyi. Zvauri kunyatsoda mumba muno. Inotoda repainting, ceiling yakuda kuita ichidonha, inoda kugadziriswa pakaendwa nemvura apo. I think you should find someone anofanira kukwira paroof. Tsvaga vanhu. Iwewe what I want you to do, this is your place and tsvaga vanhu vanogona kuziva kuti zvingaite mari, quotations, you get the people vanogadzira. You tell me togadzirisa nyaya. But didina mwari dzinoti mari iyi construction chete. Usawari dear. Don't worry. Don't worry. Nayo mauva mongoro kwavona mama ava. Anonetsa kukama. Asi yakanaka wani. Kupi kune mbuya? Ichinakepi weave mama ngavachibisa. Ah, vasikana. Mari yacho Vagadzire inonongwa here vedu we. Ataura ako mwana. Vana moziva mama Mozika matotaura nyaya vambosuta. dzemari mandifungidza something. Saka panopamba isusu morara tichi mudharara havasi kuuya futi izvezvi anhasi Saturday. Havana kudzoka kubva kubasa. Vanotaura kuti handitori Zvakanaka, nemubvunzo ndinotaura ndichiona nadzo. mbuya kare. Hayatomira ta zvisina basa. Muri kuona mbuya nyaya yepiti. Tiri vana. Mumba muno munodawo voice rababa. Takagara kudai so. Ndizvozvo. Handi babawo tikapota uchivaonawo vachiuya basa rakanaka zvaro but maweekends kana munhu achiya ashandi ngauye ukati timbofarawo sefamily. Kwemazombofona muzi kuti chii chakonzana. Ah, he kwai taenda kubreakdown. Ndo nyaya yavo ka every Pese time pese. breakdown. Saka basa Last riri kuwanda. weekend ndo zvavakangotaura. Tichiona kupi mbuya kana pasina mari. Pasina mari. Ndo zviri Apa mbuya mozi achinjawo gumbura ndechoti chii kubva baba pavatanga kushanda zvinhu zvachinja. Mama vaititora vachienda nesu kuno kwaitota zuku kwaNdlo Park tichinoenjoya sefamily but iri mari yaitsvakwa nemukadzi nhasi yemurume yavapo hapasina rudo rwuya rwechitombonofarawo zvongonakidzawo so. Azvodhimena vari kushandira vanhu vakaita seika. Asi mbuya mozo takakurudzira Hamungangotangi kudyawo chikafu chakanaka pano pamarini. Takakurudzira kudya nyama rini. Foki knife handichatozivi inoti foki inobakwa kupi. Handichatozivi Hakukureverera, hatitangi tangosvora. Tiri vana hedu, but Tisati manyatsoona kuti chiri tofunga kuitika mbuya. mabasa anosiyana. Pamwe ikoko kwavakapinda mozoti semunhu akangoda achingoda basa. Pamwe vanhu vacho vanotonetsa zvaunoti mabasa ari kuita Asi mazuva ano. ungangonzi 7 days a week pabasa. Izvezvi vari 24 hours a online, day. vari online pawhatsapp ndototi whatsapp date havapinduri. Handiti munoona. Vanoita online ivo vari pabasa. Vari pasi pegonyeti. Zvogumba. Mamungoitawo zvebreak nai. Musangangotanga nekusvora. Zvangofanana. Mbuya zvangofanana notatina pamba. Bosi zvichemo Muri zvese vana zvakupa vadiki kuna mai. vedu. Tongoti mama toda chakati, mama toda chakati, mama toda chakati. Mbuya Muri kuona zvauri kuita manje. Iyo nyaya makazotange kuti munorera baba nevana iyi. Haina Hakusi kubuda. Mama havatombodaro. Mama havatombodaro but isusu sevana tinodawo kodzero dzedu. Rudo rwababa runodiwa mumba. Vasiyana, handiti munoona. Vana vemazuva ano vasiyana nesu. Takakura chingoti zvaitika ndizvozvo zvaitwa ndizvo. Mumba Ava usina vakuziva voice. marights ava. Mumba usina voice rababa. Izvozvozve. Voice rababa hei chinhu zvazonyanya. Kana voice rababa- Baba namama vataurirane kana vataurirana vachaona chiri kukonzera. Tiri kuona hapana chiri kubuda mbuya. Nanhasi hapana kana. Moya muchibvunza baba manje ndimi. Tiri kubvunza mama kuti vari kumbovafonera here. But mai chakanakira chakanakira Zvimwe munomba. zvinhu ngatitya. Dai taita makuwa tatorera mama vedu tikangovaudza vari vega. But imwi kana muripo toti tibatsirei. Iyo zvandiri kumubatsirai inyaya iri kuonekwa but mazoti nyanyei kunopindidza mukati menyaya dzevabereki Isati venyu muri vana kuziva handisi zviri kuitika kuramba. isu mbuya. Hatina kumbotoda kuziva zviri kuitika. But Eh, ivo vasina baba baba tete vari vasati nani mashoko ratidza. enyu. Tete vasati ratidza kana pane zviri kutaura kuitika. chokwadi mbuya Ko kana takabanisa. kubasa kwacho kusina mari. Aiwa isusu Mozoti tati kuti zviri kuitika mangwana. hatisi kuda kuzviziva. Mbuya, But sorry ivo henyu kwatirika. kana pane zvatotaura zvakaipa Aiwa, but nefa, zviri kuita hapana denda chaunotisora. hazvifadzi. Iwe, Sorry iwe, henyu. Shuwa hapana but chaunotisora. hazvitombofadzi mbuya. Hapana Hatina tiri kuona vamwe vana kuchikoro. chaanotisori kuna mama. Ah, hapana chaanotisora. Aiwa uchifana kuti sorry kuna mbuya. Isu ngatingoshandai nezviripo baba venyu tichazoona. Kuti Haasi kupindura mudhara Siyanai hapana. nazvo izvi, Apa tisiyanai mastatus nazvo. akawisisika anenge achingonyogwa Nah. Zvinhu zvamafoni izvi. Kwaiwa uri kunoinayo kuri kuitei muno ndiri kutambura nebasa pazvapo uri muno wakagara munochita zvefoni chichifoni yekuita sei ifo uda kuverenga kana kuti uda zvefoni wosarudza zvaunoda Unoda kuita sei? Kuverenga. Uchiverengere? Yesterday you wanted to die. Nhasi uda kuti urarame zveuverenge uchiinda mberi noupenyu. Uda zvipi? Uda zvipi? Ukaita sei kuna iwe mwana iwe musoro wako wakaita sei usina usingapindi chinhu chaunoudzwa iwe mwana iwe? He? Unoda zvipi? Sarudza zvaunoda. Ndoda kuverenga mama. Uchida kuverenga iwe uchiita zvekutamba nefoni? Foni hauchaioni ishi kubva nhasi. Uri kunzwa? Haufi wakaiona ishi. Ingatoti foni ine musoro iwe. Hauchaiwani ishi. Yatova yangu. Ndotoirasa kukanda mvura. No more. No more kuona foni futi. Stupid. Ha! Uri kuona ukaita sei kweyo? Sumukapo, sumukapo. Bvapo. Musumba mako. Inda kure uko. Ha! Chiiko ichochi? Ha, uyu mwana uyu. Rubbish. Ha! Mamuchiri kurangarira. Onei. Apa mazuva aya ataenda kototazi. Imi ari kuda kutaura nyaya uyu. Vanga vakani vachinetsa pano last weekend vana. Panyaya dzei futi? Iyo nyaya yokuti imimi munongoti zinya weekend hamusi kuuya. Taura taura. Hautozivi kuti basa riri kutowanda ende handitombobetseri zvotowedzera. Iye hauhwi chando here? Muduku wachandoona. Aiwa kurwapesa uko. Tiona imimi. Anotya kutaura asi dai anga ari tichaona. Imi uko indava. Vachititaurireiko? Indava maakungoti 2 weekends dzose hamuuyi, dzimwe nguva 3 weekends hamuuyi. Maiti chaka basa rakawanda zvisingaiti. Iro basa renyu rongoramba rakangowandira imi moga. Rakawanda zvisingaiti zvichatowedzera tichaona kutopedza mwedzi isikatoboyi kuri. Moziva sei kuti rowedzera? Ah, nemamiriro Muchaziva azvakaita. kuti kuchafa mota dzakawanda. Nemamiriro azvakaita. Kwani kuenda holiday iko zvino. Alright, hazvina problem zvokuti basa rawanda. Kana rawanda motaura kanguva iripo. Ini ndogadzirawo ndongoziva kuti ndichibuda kubasa Friday ndodii? Ndouya ikoko kukwekwe kwacho. Uchiuya kuzogara pai kwekwe ikoko. Ah, iyoyo yokugara takamboitaura kudhara tikapedzerana ndikakuudzai kuti handizadzi imba ndiri one. Zvinonetsa izvi. Ah. Zvingamboiti kuti ungangoya muzvimasingle quarter zve. Zvine basa rei? Handi munenge muine kenyu kakota kacho nyika kamuri kuti kakote ka. Uya ndouya ini usazvinetsa. Masingle quarters vane mune muchireva kuti vane vachingoti ngakugare vanhu vari single chete here kana kuti muri kureva kuti imba idiki kana kuti muri kureva kuti kudii? Zvese zvakasangana. Aiwa zve but imi makapinda pabasa muchifila kuti you are married handiti? Saka kana vakupai masingle quarters hazvirevi kuti kunongogara vanhu vari single. Vanoziva kuti muri married and anytime mukadzi wenyu anouya. Iwe uri kumboreva kuti kudii kwewe? Ndiri kungoreva kuti better ndiuye kwekwe kwacho kana waona kuti weekend hausi kuuya. Ha, ndinouya vachagadzirisa zvichaita. Maswera sei panapa? Ah, tamboswera hedu. Maswera sei? Ah, ndizvo. Zvii zvidhome? Zvicha unozvinzwa zviri kutaurwa nemurume mukuru zvinotaurwa nababa vako. Zvakangozviomerazvo. Makorokoto kababa takanzwa Makorokoto eiko? Ekupora kwakwe? Makorokoto kana uri wapora. Ah, nai baba maimbonditumira chero chinyi kumusha kwacho naikoko. Kutumira chii? Zvawasvika pano wauya netsoka. Wanga uchagona kufamba iwe. Kana bhanana handi wanga watokumbira rakagochwa. Iwe kaiwe. Unyarare kana ndichitaura namai vako ndokunhubuka. Njere dzakarasika. Unozviona zvicha zvandosigara ndakataura. Usanetsana nemwana murwere uyu. Muyedzo pano papa. Kurwara kwese kuya kwawakaita uri kumusha paya. Kana mbuya wako wandiwe nguva wachimbozvitaura kuti havatumire kana chinhu. Iwe mbuya munhu anosvikirwa, mbuya anosvika seka. Zvandogara ndichikutaurira nezvababa wako. Iwe siyana nemwana, mwana murwere uyu. Zvicha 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 anopinda pakati pangu newe kuti zvaita sei munyai wedero. Imi muchitaurawo semunhu mukuru kana pane mwana akura kudai. Tarisa kuti mwana akura uyu. Kana Munoti akura- azvionere. mwana anobva akura anoenda unotangawo zvake. Hani mazvinzwa? Aiwa. Unotanga zvake kupi ino urwere rwese rwangadaro? Urwere hweiko? Handi izvozvi kutotaurisa taurisa kudai kwakuratidza kurikavha. Imi baba ka. Dai muchitombonyatsofunga semunhu mukuru. Pfungwa dzenyu ngadzikwane. Ah, no, all right. Ndazoona pane dambudziko rako. Ndazviona. Unenge unaye anokufurira iwe. Iyewo hausi wega iwe. Ndichifurirwa nani? Ah, hausi wega iwe. Wa anondifurira ndiye nhai baba. Mashoko ako ari kutaura aya. Asi majaira zvamama muchingondiita bhora. Alright. Ndoendawo ndichifunga. Ndokusaka ndaa ndichinzwa zvimwe zvinhu zvanga chingonhuwira nhuwira zviiko izvozvo. Zvei? Ndivaudzewo. Iwe nyarara iwe. Shut up. Wazvinzwa? Kasi baba. Uri mwana akazvarwa neni nemukadzi uyu. Saka- Iwe unopindira papi? Ndozvingaita kuti muti abuse izvozvo zvokuti makandizvara. What is to abuse? Unozviziva iwe? Taura taura zvawangada kutaura zvako iwe. Unozviziva? Kasi mozviitirei imi zvamunoita izvozvo? Zveiko? Chii? Imi baba, kasi hamuti respectiwo pano pamba. Mai vakapedzisirawo kumwa shuga tea neshuga rini pano. Ora urespect wauri iwe. Kwaniko mwana akamuka muguva anga afa ndichimirizika mirizika kuti iwe urarame inwa kuti pwetere pwetere uchiuya panapa uchi uri kusaidhi kwamai vako unofurirwa namai vako here iwe? Kumirizika kwei unofurirwa namai vako Kupi kwamamuchiita? Mwana mbuya ndo. zvimunhu zvasvakuenda nemhepo izvi Eh, ndandoenda nemhepo. Mazviseni musadangovhara nyaya ini. Uri mukadzi wangu. Kuvhara mwana muchimuvharira chi? He? Moti hatizvizivi here kuti mune mune mwana wamakaita gora renyuko. Mwana upiye? Sodai, ndauya kuti uzonyatsotaura nyaya yako yekuda kuzvisungirira. Baba vari pano, mai vari pano, vatete vari pano. Taura nyaya yako. Ah, mbuya mai vangu ava vandibati zvakanaka kana baba vangu vasipo zvavanenge vachindiitira kanyange kuchikoro chaiko handimboindi kana mabhuku chaivo handiverengi kana chikafu chekudya chaivo vanondinyima vanotondibata kunge nhapwa chaiyo Sudai. Usada kutaura nyaya dzemanyepo. Ndozvomubata kunganzira mai vangu mukadzi mukuru wakadai afamba nyaya yemanyepo akaita sewa. Une shuwa? Aiwa baba Sodai, teerera zviri kutaurwa nomwana. Ngatimbomirai tipe mwana mukana. Anyatso nokuti hakuna munhu angangoda kungozvisungirira pasina pasi pasina chaitika. Mai mungapedzerwa nguva muchifambisiwa mutadza kuteerera miviri yenyu muchifambisiwa nenyaya dzisina nebasa rese dzakaita sesi. Zvichibva newe iwe Agnes. iwe. Kudii kwangu? Ndiwe wakonzeresa. Kudii kwangu? Mai ndakambokuudzai nemawaniro akaita mwana wenyu uyu. Mai dono magara nemwana pasi. Mamuudza nyaya yekungofamba achingotora tora vakadzi. Uyu mukadzi uyu hazi mukadzi uyu. Mai dano makaona mwana uyu pandakamuwana achidzingirirwa nevanhu. Mukadzi asingatauri zvaanotaura izvi. Kunyarara chiko iwe? Ndambomuudza haana haana kana tsika nekwaakabva ndikuzivi kuti wakabva kumba kune vanhu. Agnes, musha uno ndewangu ndini ndinotonga. Ndewako. Saka ndewako. Kuti uchitanyangwa neni? Uri kuti kudii kwedu? Kundipima, kundipima kawo. Deno mai vanga vasiri muno ka. Ndaisiya ndakuita zvimwe Unozviona egi ndakuti muti egi hapasina zvavatete. Chimbonyararai. Egi. Eh, gara basa. Iwe kai. Eh, kana newe futi. Ndiye mukadzi waunoti wakawana uyu. Chaizvo. Ndiye mukadzi waunotiudza kuti Iwe, mukadzi. iwe usatare izvozvo unoda kuwana. Wakudherera musha wangu. Andiudherere. Gara pasi. Gara pasi mwanangu. Soda mai. Mai. Ah, ah, baba Sodai. Baba Sodai. Ndinokunzwai mai. Kutochema sawira. Kuchemedzwa nemurume wawaichengeta kuti azive kuti kunoiswa bhurugwa pamuviri ndikwe kuti azive kuti kunodyiwa ndiwe wochema nhasiwe iwa kana svinga ende uyu haatombodi zvokuswera achichemerwa uyu Ungamurega uchiti kwanzi anoziva kuti ndaita bhizi ndaita bhizi pakwekwe apa Zvakaoma vasikana. Pakwekwe apa. Lusika, unongodero kana usati wambosangana nesituation yako. Kana Ndingaita sei? Aiwazve imira ndikuudze pakwekwe padhudzisa apa kungoenda usina kana kumbotaura kuti uri kuuya kokungonaya munhu ongokarika wangosvika uzvionere kuti chiri kumbonyatsokuitika chiri bhizi bhizi yacho yari kuita ndeye iyoyo Anosvora chiiwo shuwa Rodi chandakamutadzira chii? Varume vane kuti wagona sei vanombori nemugoni here? Lucy. Havana kana mugoni Imagine but kuti ndaitangira kuti kubva paariye kubva pane chaanopfeka mukati ndini mwana wake tichaona izvozvo ndini ungatombozvitaura here nehembe idzo dzawamutengera idzodzo dzawamuainira ndodzanotonoonekwa nadzo but zvongoda kumugadzirisa wega asi ini Mwari vati ndindadiwo vasikana ndindadi Kana, varume vacho aiwa ndozvakutoita rangarira mazuva ano. kalusi. Ndakaita zvimwe chetezvo izvozvi izvi nababa vamefi handiti? Ndikatambura ndikapera ndikaita Chachema iwe, vanenge vakazvarwa namai hwani vanhu ava kani. Chavanongoda kugadziriswa newe chete, pakwapa padhuze apa kana zvichikuremera toenda tese. Tonomuona nekuti ko zvino ukaramba uri kuno uchingoti anouya ari busy ari busy ka. Paunozopembenuka kudai so relationship iyoyo inenge yatodzikamidza uchagoni kuwana kuvabvisa. Zvinhu zvinogadziriswa zvichakadai so um. Zvaanotongoda musikana iye kana ariko eka. Ana handizivi ndezvanga anga andirini zvangu ka. Anoda kungonorearranjwa face iyi. Ashaiwa anomuona nekuti haasi kugona kuona vakomana. Nyangu ndikadaro shamwari zvinondipedza. Haasi kugona kuona vakomana. Neye murume anoda kuiswa muorder uyu. Anda chindiudza unoda kusiya ngani dzimba? Unosiya ngani? Ah, zvangu zvakaoma kana uri munyama vasikana. Hausitombori munyama ndozvavari vanhu ivavo asi kuti vanoda kugadziriswa chete kuti vaite order. Handidi zvangu, handidi zvangu. Handidi zvangu nemwana wenyu uyu. Anongoziva kuti ndiri ndiri dangwe. Ndiri dangwe. Ndati ndati wakamboteerera here wo mwana uchimbomubvunzawo magariro ake? Unoziva vakadzi nina musabata mwana zvakadero. Mai vomwana havana kushaika. Mai, kana maakudaro. Ah, ah, mira mira kana kuchinzi munhu wakashaika kuti washaika ka chinhu chinotsvakwa chikawanikwa. Mai vomwana uyu vakafa vakatocheregwa guva pasi. Zvino amuhwivo vurombo chokwadi nomwana uyu. Muiri wemunhu unokwera nezhara uyu. Muiri wemunhu anonyimwa sadza uyu. Vati munomuona mwana wenyu. Aiwa, aiwa. Regai mwana anyatso kutsanangura Aiwa, kana maita sei? tanyanga chaiko kumama. Hapana kutanyangwa muroora. Munopa mangu ini muno. Mai vomwana vanotondirwadza. Mai vomwana uyu takavafutsira havadzoki. Uyo azi mukadzi uyu. Uyo azi mukadzi uyu. Ndofana zvino. Newe uchafa. Saka handingamboiti zvakaipa Ndozvandichaona izvozvo. Ndinoda kuti mwana uyu agare zvakanaka. Iropa rake. Iropa rake. Ndanaye kumba kwako unogara naye zvakanaka. Ndipe. Wakatadza nekugara naye. Ndakambotaura pamusoro penyaya iyi mukaitsika-tsika. Mukati Agnes unotaura. Zvaona kamhai. Iwe tsanangura nyaya unonyimwa chikafu panewe. Makambogarawo here nomwana pasi baba Sonai? Ndakagara mai, asi nyaya indoda kukuudzai kuda kwekupedzisira kuti anonya mwana wenyu handichada kumuona pano Ndinouya pano. Handichadi. Pandiri kuzouya. Unoda here kana Chii chawasiya pano? Pano ndipo pano pamba pehanzvadzi yako. Kana uri sewe. Zvatoratidza kuti hausi hanzvadzi yako. Kuona mai murara wenyu uyu. Chinyarara makona kuwirirana handiti handiti muri kuti mwana ari kunyepa ari kutaura nhema ini maita henyu Unonyepa. Undione asi chinhu chimwe chandoda kukuudzai uyu mwana uyu mukaona akatevera mai vake ka Mama kudai kuri kutamba Kunoenda kwaMwari. vaviri. Ndonzi yegini. Ndiri zvachose. Andinodira. Ndiri pano. Iwe kundidzinga pamba pano. Ibva uende. Yes. Mukova wakashama. Mukova wakashama. Uri mharadzi hauvaki. Ndasona kuti Shamwari, ini baba vaka vatondikuona. Ndoita sokudiko neve. Nemhaka iye uchitambura zvekuti washaiwei? Iwe. Chii chainokunetsa chaizvo chaizvo chanyanya kunetsa chaizvo chaizvo munyika yakadai mune vanhu kudai? Asikana. Zvisingaperi. Kana kuti Iye, ndiende mama, kuchipatara wakatorwa atombozviwi. Unoti murume here izvo? Saka iwe unoti dii? Unotsika sei? Ndanditi wosesahwira. Kuda ungatondibatsira. Ndakambotomboiti kudzechechi ndakamboenda. Kumapostori aya ndakaenda shamwari. Ndinayo n'anga chitofu, unoziva chinonzi chitofu? Iwe. Chinonzi chitofu. Ah, Iye ndi ausandiudza. Ah, Iye ndi muramba-tsvina. Ah, kana yadaro zvayanaka. Aiwa, unonokosandiudza. Koedi, koedi. Ndaingotya kuti ndikutange. Zvakazona haudi mukamhanyirira mberi mangwana zvomuka zvonzi kwai zvinhu zvazodai zvikazodii. Nguva yese shamwari kuti ndiregera ndichitambura sei zvasikana musadaro vasikana. Ndaitya. Eh? Mangwana kuti hey mai vaya, hey Asi vakazonditi ungagotya hey inini chichi. shamwari yako shamwari. Zvavazvitanga kudai wangu. Mangwana chaitotomuka toenda. Handisi- Iye anonzi muramba tsvina iye hamisi. Ah, unondiudza. Chorwara kusingaperi chero kana madhokota Ai, chero kuti afe. Chero kuti afe ngaafe zvake. Zvasiyana chi kuti kundiuraya kwaari kundiita kushoma. Hakusi kundiuraya kwaari kuita. Anotouya kutokunanzva nekuti apore. Apore. Izvi ndozvandikatoda Aizve. ipakuzviona nevesaundi. Anokunanzva nekuti apore. Apore. Iye ndi muramba tsvina. Icho chisikana chake chichi. Kuvhaira kwese kunopera ikoko. Ah, very good. Sama tomangwana toti ah foni iri kuringa. Ah. Chimai ticha. Ndikukurega kudaira sei? Anokufunga kuti ndiri kupi? Rega ndikudaira James, rega ndikunzwa. Yes my teacher. Eh, ndeipi? Ah, ndiri right zvangu. Asaka zviri nani ndiuye hangu ikoko inini ka. Kuti uye kuno. Shamwari basa rakadzvanya ndotori pasi pemota kutaura kudai. Ranyanyowanda rikadii basa rako nhai? Ndikasadzvanyiwa nemota. Eh? Aiwa zvazvichingoita ka kuti inini ndidi ndikwire because inini ndochaisa na5 ka. Saka by 6 o'clock nde ndatova mukwekwe. Ah, zvokuya kukwekwe chimbomira shamwari basa rezvazvizvengani nebasa ndikaita zvekumba nebasa shamwari zvigobuda e ndiri kuuya bye have a nice day Alright, okay, bye. Eh, ndazvinzwa wati uri kuuya. Bye bye. zvivanokunetsa izvi mudiwa Kunetsa kudi? ah zvokatasa Unogonetsa nemudiwa wako chirudziyano. ai wandoda nditi kudii makava anonetsa Saka maplans edu paweekend todii Ah, kwani ndoda kuti iye ndiye ari kunetsa adoda kuuya kuno mani anouya kuno achivinei zvanonga uchitaura nemudiwa wako. Aiwa. Saka indiri chii? aiwa ndimuti kudii Ah, iwe uri sweet wangu wadi kuti wadi kuti maiticha pane kuti mudiwa ndirimo. Ah, kana iwe uri sweet iwe ndiri chibhukubhuku chako chepamwoyo chaizvo chaizvo ayo ndo wakabata kana usadaro usadaro di ko ndinewe wani izvezvi Ah, unene zvebati zvawanga uchitaura kutoda kutondisvotesa chaiko kutoti mudiwa ndirimo Two weeks. Ona, kutondisvotesa. 2 weeks dzese tiri tese panapa ndapane kumuka ndachimboenda ndachingomuka achibva pano chienda kubasa ndichiuya kwauri eh? ndinzwisisewo kana Eh? handiti kune mwana wangu here saka wati tinotora mwana ndogara naye kuno Ah, saka mudhara zvine basa wese rei? uya Ah, kwenasa handizvari. aiwa tinoita kamwana wedu ichinzwisisawo kana iti eh? ndoda iwewe Eh? Eh, ndoda iwewe Orevesa. ndakudza mudiwa Chalo. Eh, shamwari. Ah, ndibate. Wazviona sei? Ah, ndibate. Chindiudza. Iwe? Wazviona sei? Alaba sekuru vayaka. Ah, ndonovabhigani. Shamwari. Chitofu chasekuru. Ndakangoteerera kuti ndinzwe kuti macomments manje, macomments. Tiudzei tinzwe. Asi vasikana mainyarara nguva yese iyi. Hazvisi nyore kutaura. Umwe wandakamboendesapo Asi shamwari- aingondisimuka gara pasi chibvapo kopisa chibvapo kotonhora saka ndopandakaona kuti chitofu Chitofu. Oh, chitofu Ende kuita sokuti vanga vanogara neni upenyu hwangu nevi. He? Kudodoma iwe wanga uchiungoripo. Ndingakuudza kuti chii? He? Ah, shamwari ndibiki. Ah, ndakubvira wena shamwari. Iwe unondida. Asi kuti ko pamwe pese apa ndari kusha kuti nhamo yese iyi yandandichiona. ndoitanga sei nyaya yacho kana muridzi waisina kuitanga Ndatunga kutanga pokutangira kushamwari yako uchiregera kusvika nhasi shuwa nditambo kudai iwe uripo. Vasikana musadaro. Ndakuratidza Aiwa ipapo ipapo ndaku. chiranga mapenzi chiya chiranga mapenzi Asi nhamo yacho. Chakundinetsa iyi nyaya yemberi yayatangwa nasekuru toiwana mupi. hembe haitombonetsi anongomwaya hembe achingonika sematumbu achingonika dzisina kana pex ndoswera ndauya nadzo ndadziko ndainhonga ini ndoswera ndainhonga ipapo pangu paya anongonika chapa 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 anongonika kungopakaidza pa Ha, shamwari kana yadaro ka inenge yanakazve. Zvauri kuti ichapa inongokanda zvinhu zvese pese pese ka. Ayo yanaka. Ini ndatozofara manje. Nokuti ndachitoshaya kuti ndosei shamwari. He? Hayi iyo ichete. Eh, so dai ndinoda kuti umbonyatso kunditsanangurira zuva ranhasi kuti mweya rudzii wakanga wakupinda iwe kuti uinde musango uzvisungirire. Mabatiro andinoitwa namama dhedhi pano ah kamusipo zvavanenge vachindiitira zvakaoma. Unoreva here kuti iwe zvose zvandinoona zviya vachikuitira pano ndiri pano inini ndezvemanyepo? Vanenge vachingoita muripo kuti mufarewo kana musipo kanyange kuchikoro handitoindi kana sadza handitodyi pano ndongoswera nenzara. Uri kuona here iwe kuti iko zvino izvi kuuya kwawakazoita navatete panapa kuita kwako kwakuita kuchakonzera kuti kutadza kunzwisana namai vako tigotadza kunzwisana natete usina kumboinga wakanditaurira kuti zvii zviri kuitika pakugara kwaunoita namai wairegerei kunditaurira nyaya yakaita saiyo? Ndaitya. Iwe uchandikonanisa nomudzimai anenge manyepo uri kutaura iwe. Haichokwadi baba. Kukuwachira nokukuwachira kwavanoita zvese zvemanyepo. Vanongoita kana muripo musipo zvese ndini ndinoita nyange mabhuku handitomboverengi. Handina chokwadi nazvo ini. Chokwadi chaicho. Nokuti mai vako rudo rwavainarwo kwauri ka handioni sekudaro. Ndaitoshaiwa ndokuudzai sei muripo kana muripo vanenge vachitofara asi kana musipo ka Zvechiitondishungurudza kuti dai baba vangu shuwa vaimboziva ndozvandinoitwa ka. Dai vaimutsawo musoro. Umwe wakambotaurira ndiani? Ah, hapana andandaudza. Svorai zvinhu zvaunotaura zvese izvi ndezvemanyepo kwandiri. Uri kuda chete undiparadza namai vako chete ndozvauri kuvavarira chete. Sunga wabve pano. Handisi kuda kuramba chingwa mashoko ako asina nebasa rese kunyepa kwandiri. Past 4. Varipiko baba ivava? Foni haipindi vari pai izvezvi. Ini vanditi ndine ndiri kubasa. Ndouya kuno kubasa vapo vari kumba kumba kwacho hakuna munhu saka vari pai. Pandaenda kumba kwa mai Julia, ndapiwa netwese ini twandaishira. Ndanakidzwa pandaenda kumba kwa mai Julia, ndapiwa netwese ini twandaishira. Ndanakidzwa pandaenda kumba kwa mai Julia, ndapiwa netwese ini twandaishira. Kwasvika sei pano? Andapiwa address kubasa. Nani? Nani zvine basa rechichi? Ishamwari yangu dzakura dzese. Shamwari yako? Nai mai dzetinzwa. Iwe usada kutonditi. Handisi kutamba. Handisi kutamba. Ndikukurera mwana wako ndakakurera makore mangani Wakandisenzesa, Makore mangani ndichikutengera? Makore mangani Rodi? Makore mangani ndisenzera iwe nomwana Andinotaura mumba, andinotaura mumba. Mashudai. Pane nyaya yataurwa nomwana ndaswera ndichimbofunga nezvayo yekushungurudzika kwomwana kuti kana ndichinge ndisipo inini imi hamusi kubata mwana zvakanaka handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Saka newe uri kutozvibhilivha kayo. Sokutaurwa kwomwana ka zvinhu zvichiitika handisipo ini ndokutaura kwaaita asi ndiripo handizvioni saka ndichida kunzwawo kwamuri mafungiro enyu kuti zvofamba sei kumwana. Chinzwa ka zvandinoita zvakawanda uripo in your presence pamberi pemwana uchinyatsozvona iye mwana wacho anodi kutaura kuti handizvo zvavanoita maya vasonoti creation pamwe zvanotori nemimba ipapa mutongondinetsa ini zvangu. Mwana anitaura kuti unenge achitya kutaura saka ndanzwa kutaura kwomwana so ndikatore nguva yekumbozvidzeya ndikati ndosaka mahwa ndanditaura nemuti ndizvo here zviri kusangana nomwana Ah, kuna zvakambodaro izvo creation dzake naana Agnes hanzvadzi yako iyo inda iwe iwe shamwari iwe nokana uchiona kuti nezvangu haudika let me go. Ko ikoko tasvika sei? Ah, ndidi zvokunetswa ini muno wandofidha muno ndichimuitira zvose I buy her clothes everything. Kukanganisa here kubvunza kuti ndinzwe Hazvina rutivi rwei? kuipa but kandikukuudza yet from me handiti Saka first hand information unoiwana kwandiri kwete kuna Agnes kwete kuna mwana wako uyu Saka handichanzwisisi kuti zvinofamba sei pakati penyu Iwe nomwana. shamwari iwe kana wangoona kuti hazviitika musi andakamuwachira uripo musi andikatotiwo chibhadharawo maextra lessons mwana aita maextra saka ndingabudisa mari kupa munhu wandisingafariri zvinoita izvozvo. Kana ndakugumburai Ah, iwe vazere vana nherera chaidzo chaidzo dzinoshungurudzwa kwete izvo ndokushungurudzwa uku. Handida kuziva kuti kubvunza kwandaita kwatoita kuti titadze kunzwisisana. Siyana neni. Ah, va inini chirega ndikupai nguva yekumbofunga iyi. Enda uchindipa nguva yekufunga yei kana zvisingaiti ndinongoinda mhani. Why wasting my Mashoko time? iwayo abva nepi kuna mashoko? Ah, iwe inda kwakaunoenda nyangadza pano nge mwana wako wesvo dai baunda kuti zvekutamba ninaikona anondiziva zvakanaka ini akuvasvumudza akuva nce. Alright. Shamwari, zvaita. Wachiwana kupi? Ichi ah ndicho chaicho chaicho shamwari. Ini shamwari waitako. Nezvinaisha kuti ndoitoita sei? Yes, ichi chikati munhu ichi chikati chatoenda ichi. Mangwana chaicho chaicho shamwari. Eh? Ichi ndicho chaicho chaicho chatoda tonoshandisa mangwana. Unotoziva? Tatoenda mangwana. Eh? Mangwana. Ndosaka tichiwirirana newe. Unochema pandinochema. Kushungurudzwa nemunhu azviiti. Chafuka zvatokwanirana su. Handiti ke? Toendera. Wakaoma. Izvi ndachingoti ko zvino zvatakanzi tiite tinochiwana. Yes man. Tora. Waita shamwari. Chacha. Ndiudzika. Wakaenda. Wakanozviona. Ndiudze zvamakaona. Lucy, ndakapedzisira ndotozvidemba kuti chandambofambira chii. Unoziva ndakawana mashura kuita sewaive nemuti mudama. Vanhu vaya here Sawiri? Vakaoma. Ndozvavanotongori vese kunge vana vamai wani zvavo. Iwe funga kuti kumurega kwauri kuita ikoku agonyatso kutogara, kugara. Munhu angangojaira kuti anenge achingori pano pamba akangokumirira kuti uchadzoka. Kwekwe agogara arega. Zvazvisingamboitikani. Asi zvawazviona kudai zvanaka. Zvakuda kuti tichizvigadzirisa manje. Ndini uyo ndasvika pabasa paya zvikanzi roti nhasi haapo. Anga asingatoshandi. Imagine. Apa kunomba haana kuuya. Ini ndanzi ndiri kuenda kupiwe pakati pekadoma nekwekwe. Unozviona sei? Kuneyo kune gonyeti rakaita breakdown rokwani kwani we. Ndikati Kumba alright kune mukwasha gonyeti zvinondodii? rakaita Ah, kwani. Kumba. Usadero Lucy, unoziva Lucy problem yako iwe hausi serious unoziva. Ko ndingadii? Shuwa ungaseka Sezvo zvimwe zvinoti ndichitambura kunyange kudai. ukada kutsamwa but ndo zvazvinotongori. Kutongoti kana wazviona wotodhila nazvo ipapo ipapo. Ko ndakazodii? Ndati ko zvino saka chindirayirai. Handi ndainzi ndinogara pamasingle quarters ndakazodii ndakazodii. Ndapiwa address. Chindai ndanosvika pamba paya hapana munhu. Kwaindiwa ndepi kubreakdown zvekuya kwaudziwa? Ndagara. Unoziva ndakagara pavheranda. Ndozoona vanhu tuturu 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 zviri kudungamidzana zvichipinda pagedhi Nechibhebhi. kana mwari aida kuti ungoziva chokwadi zvazvinoita Hazvimbodi Zviri kumusoro uchitsvaga. kudungamidzana. Vakakuvinga wega. Bva ndakavaitei ndakavaitei unondiziva Wakanga kuda kunyanya kungopusa uchiti kwe hee hazvindika Baba, ita zvekutamba nepfungwa dzangu baba. Kuda vavate zvachose. Vata. Kwete zvavari kuita izvi. Zvishoma izvi. Hachasumudzi zvemusoro kana zvavari kutoita zvishoma ndoda kutoti vakuwedzere vakuwedzere ita zvekutamba pfungwa dzangu pona maita moyo waita dhewa Eh, vaira moyo vakadzi vechizamumini vakadzi vanouya vega baba imutsinatire zvachose hakuna chamunofanira kutaura munofanira kuvata zvachose for good zvamunoda kuti zviitike panopamba mupango pano Ha! baba azopera basa zvino nhasi pedza nawo Ah, mama zveshuwa satani anofamba nemwe nzira yaune usingambofungiri ndakazoenda kukwekwe lusi onditi ndakukwekwe unoona kuti chii chiri kuitika ende saaifembera lusi kunosvika kudai kunowana mukwasha wenyu atori negirlfriend Iwe. Baba tisi chaiwo. vatove nemunhu wavari kuto Makadii mama? Asi ndozvaungaita mwana wangu izvozvo. Eh? Ini kutokurevera zvese zvandairevera izvozvo asi nguva yochiita sebenzi. Moziva kuti mukwashaka kudzokera kwamambo. Handitombodi zvekutaura ndini ndakaona muzvinzwa. Handitombodi ngozi pano pamusha budai mudzoke. Handidi kuya kuzoita zvinhu zvisina basa pano pamba. Sorry nokundibetsera chibudai handibodi zvangu budai. Aiwa aiwa ngadzokere kwabva. Anogara kene kwakakupa chirwere ke. Eh? Aiwa budai mukwasha. Budai mudzoke. Kwamambo jochi handibodi zvekutaura ndizvo. Mukwasha handibodi. Sorry mama. Sorry yako haimuna chanombondibetsera ini handitombodi zvangu ah udza zimunhu rako ribude handitombodi kukurevera kukuita munhu iwe pano pamusha ndo zvaunditenda nazvo izvozvo aingotsvaka kuti ndimuchengete iye nomwana iko zvino mwana wako chii kubva siku yekuwacha yekugeza zvese mwana wangu ndiye arikushandisa makore mangani makumi mangani aya mwana wangu achiri kuchengeta pano Pakakanganisika shuwa mama. pakakanganisika pakakanganisika Is Mama that all you vakasvikirwa. can say? Eh? Baba ticha is that all you can say saka ndozondikase mukadzokera kekwabva munogara muite madiro enyu usiye mwana wangu akadai handiti wakasara nomunhu wako saka dzokera kumunhu wako foni yairira pano mama apa achiti kwai ndihebheti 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 wako dzokera kuna iwe Hebert. uzongogara zvako tingoziva kuti wakazvigara urega mwana wangu usina kana murume pamwe zvingatondibetsera zvangu baba tichaona ndamboziva kuti ndingakumbotidaro iwe ende this time kana watora pano unotora zvese nomwana wako izvokuswera mwana unokuchengeta kwaanombozivei ndingachengeta mwana womunhu asipo Nhasi maisodai mabika. Ah, mabika. Unosimbobika asina simagona. Ah, magona regai ndimwene ndikapedza. Ah, kazvara kudai. Zoenda zvemumaraini. Ah, mabika mudzimai. Unobikirwa ukurowa zveko zvinonaka kudarika pano. Andini, mabika. Inga zvakaoma. Ah, wagona. Hai, ndobika zve. Ah, deo kana pakadai. Eh. Ah, chero musachabikisa sodai. Kana kuenda kumaraini hauindi. Ah, usabikisa sodai. Bika umene. Yes, man. Ah, wagona, Eh. wagona. Ah, waitako. Ah, uyo jo. Vacho. Vacho. Ndainga mari yangu. Wainga mari yangu unoda kuti ndikuteerere kwese kwaunenge uri. Ambia mari yangu yagarisa. Mwedzi mingani? 5 months kuti mangwana, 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 mangwana. Eh? Hayi usaswera kuti ndinetsera ka 10 dollars kako. Ndotoswera nditoine zvikwereti zvakawandisa kudarika zvako izvi zvauri kutaura zveka 10 dollars kako izvi. Ati kudini? Ndati pane zvikwereti zvakatokura kudarika 10 dollars Imambe yako izvi. mukwane mazvo, Haikona kundibaya baya. Imambe Eh, mukwane- ah, Usandibaya baya. Rega ndiende kumba kwako. Imambe. Usade kuti ndati usandibaya baya. Uri kuda Mari kugwade. yangu, Uri kuda mari kugwade. yangu. Imambe. Ndobva Iwe. Tichi. Pakati kidiya. Apa. Kinyatsopawisisa. Pakati kudii apa. Aiwa, tisingatsopawisisa. In as much. Unozoti vamwe muklasi akati kudii? Akati in as much. But pakabatanidzwa. In as much as many have taken in. Saka vamwe vaiti in as much. But pakatokanganisiwa ka. Hapana kukanganiswa mhando zvadii ndiwo ukonyora bhaibheri here. Anyway, ah, zvebhaibheri zvagara zvonetsa zvo. Zvinotoda vana Zvinoda isu tikureverera. Vana Peter vadiko isu tikureverera. Izviita. But unoziva chinevo. Ndenyaya yangu ine zvinoda kutaura newe. Watanga ndichiverenga watanga watanga watanga. Oh, please. Ndei, ah, wagara mapilizi ako awandisa. Please, please, please. Ndei. Ndisvo favor, unditeerere ungondipawo one minute chete. Taura kwacho. Hmm? Nyaya dzako hadziperi, hadziperi. No, dzopera, dzofanirwa kupera. Do you know what? Unoziva ndachifunga something. Chai. Iwe unonyatsoziva kuti inini newe tinosangana kuna nababa namai. Zvababy. But unoziva zvazvako. Mira, tanga ndati ndipowo mukana uteerere nyaya yangu. Please. Zvineiko, zvineiko. Maybe. Eh. Maybe. Eh. Teerera nyaya yangu. Chitaura. Tisangana nababa namai. Ukama hwedu inini newe hauna kusimba. Like kutosimba chaicho chaicho tofanirwa kuita dzimwe tsika dzedzi. Tsika uchirevei? Uchireva kuti patsika apa. Unoziva pane dzimwe tsika dzekuti tongoramba tichingochengetedza zvimwe zvinhu zvifanirwa kungoitiwa. Hmm? You know what? Taura wakanditarisa. Nditarisewo. Taura neni tichi. Unoziva kuti chii Mary? Mm. I love you. Yes. Chiiko zva- Ndozvakaenda kanorovera onias handi. Dzikama. Hauna zvaunondiudza. Hauna zvaunondiudza hauna zvaunondiudza tichi. Ndozvakaenda kanorovera mukomana wangu handi. Uri kuona kutsvaka vasikana nekuda kweiko? Ah, unotondibatsira. Saka rushedzera chiruda tana mama vazvino. Gara pasi, gara pasi. Una chaunondibatsira. Pasi nyama. Haundishuri. Haundishuri tichi. Alright, alright, mira. Chii chiri nani? Ungada ndikurepe inini. Pane munhu anokuudza. Hm? Munhu anokuudza kuti anokuda ndiye waunoda kutsamwira daro. Tichi uri chii changu iwe? Iwe shamwari ndati. Ndati uri chii changu iwe? Iwe uri mwana wa step mother wangu. Uri mwana wa step mother wangu. Chii Ndikokarerengwa nemukaka mangwana ndifuma yekuruma. Aiwa, Ndozvaunoita izvi handi. Ukureva kuti ndirimbo. Ureva ndirimbo. Please, Ah, Mary. ah, usandibata. Dzungu racho rakawanyanyisa. Eh? Munhu anokuita dzungu. Ndosaka vamwe vapfana vachigara vachitongorepa vana vana step mother vosiyana navo. But ini handingamurepi. Ndoda kumuudza. Unoziva rudo rungonakidza somawirirana. Joana unondiudza mamwe masana. Warambiriko dhingi Ah, zviri mhepo dziri munyika dzakaoma Mhepo shamwari. dzei? Ah, zvandasangana nazvo uko. Pane riya rubinga rakandigadzirira tepu kwai ndavinga 10 dollars yangu nguva every time pandasangana neni 10 dollars. Ndokune chenayo unoita mastaira mashura ye akadai. Ndini ndakadzidzira kuita chikwereti ndo. Ah, majo, Nyika yose wanyanya, inongona ah, wanyanya. Iwe hauna. Saka wagona iyi? Hauna tarovana. Iwe ndo munhu uchasungwa iwe. Hapana kusungwa iye anosungwa. Saka kutotiza zvekuuya kuno. Ndatiza. Nomirirei. Abva ipo panoka ini ndichadosungwa nokuti nguva nenguva unongomanya pano. Ko zvimwe zvaunomanyira kwavamwe ndingazviziva. Aiwa. Ah, mai Joe wazonyanya vasikana bhadhara zvikwereti Kundini ndadii vedu we. Ibad attitude iyoyo. Ezvo. Maiguru titambire. Chibvai magara henyu ipapo pacheya apa inokutorai cheya. Muka makadiko nhasi kuchena kudai. Ndakachena. Chibatai apa ndotora cheya. Vakachena. Oh, maita henyu. Tatomboda kutaura kuti eh. Muri sei, Makadiko Pastor? zvenyu? Ah, tiri right, makadii? Tiri nani isu. Kwakadiko kumba? Ah, kumba kuri right. Ndini muri pamushana. Ah, pamushana imi. Kumambomuka sei kumaiguru? Tiri bho hangu imi. Ah, makadii vana? Vana tichi. Afuti. Vari kungoita musikawa yavo vachinji. Mizera ravo veduwe vose vana vanongodero. Makadii hauba munini kwangu kwete. Zvakaoma, mai. Havana kuuya kare next last weekend. Imi. Kuzvoita sei? Kochiiko Ah, muri kuonana? imi kaimi. Kutanga rini? Ndakaenda Fara manje manje musi uno. Ah, varume mowaziva zvakanaka here maiko? Chii? Varume vanongoda ini ndine experience kubva zvandakaona kuna baba Mufi. Wena. Ndakaenda kukwekwe vavangoti mumwe musi vanouya mumwe weekend havauyi. Ndobva ndati regai ndindi ndimbonoona kuti chii chiri kuitika. Dhuma dhuma nabamunini venyu kandi vatove negirlfriend ikoko. Kandi girlfriend Zvarini papa? ipapa pakuinda kwavo ipapa handiti dzava Asi vagara vachidanana. months. Vanhu vaimbodanana kare saka kwakunosangana kwakudzokerana apa utarise mwana muduku duku wavakanonditorera Wakati vabatikidza. Haikona kuita zvokunzwa, handina kuita zvokunzwa. Zinyoka ndingorota muramba chichiri kuitika. Masisi wacho achada kudzoka ofi yake akuda kumboita mazuva manga ndatotedza kuenda kubasa mumba munomu mune tsvina. Beta ndimboklina hangu. Munomba ndikutotadza kunzwisisa ndiri kungonzwa kuneta. Zinyoka ndaona so. Musoro wacho. Zviri zviko izvozvi. Zvinomboenda zvitadzei. Zvigari zvine tsvina. Tikanzogara muno. Tora fresh air panze. Muno hamusi kugara. Zvakungoona. Kuzaira sei? Tete zvinhu zvandikuona mumba. Ndandakararama ndakurota mazinyoka achindivenga. Ranga datondiruma apa ndakuti regedza ndikline mumba medu mumba mune tsvina musikana handi hapo. Tisaone zvandakuona kunoku. Zvitomboita. Wabata here zvinhu izvi? Handina imi ndikabata zvinhu zvakaita so. Ah, Ndingabata zvinhu zvangu. Are you sure hauna kubata zvinhu zvangu? Ndinozvibata izvi. Don't ever, ever, ever. Samani, tara inzwa. Don't lay your hands pazvinhu zvazvinzwa. Chii futi zvinhu zvangu izvozvi? Usabate zvinhu izvozvo izvo. Ah, Iwo siya ini zvakadaro. zvinhu zvidzi, demba That is my zvikuritsa stuff. isai Ah, panze. siya ipapo. This is my Ah, stuff. ah, Handiti. kugarika. No, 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 no. Siya izvozvo. Don't ever. Kurota hope dziri kuita. Hadzina mhosva hope dzopera kurota zviroto zviroto. Ah, ah, zvingori Usaba ah zvii shamani. izvozvi? Right. inzwa. Zvingori zvii? Pane zvinhu zvauri kushaya pano. Baby, pane zvauri kushaya here pano? Ah, zvinhu izvozvi. Pane zvauri kushaya here? Handi hapana. Zvisinei newe siyana nazvo. Uri kuzvizwa? Zvisinei newe siyana nazvo. But tasangooneka muno mazviri munomba muno Hazvina mhosva. Tsvaga, tsvaga. Handi pane sturu. Isa sturu iyi ipapo. Siya zvakadaro ipapo apa batwa handiti. Siya sturu iyoyo ipapo. Awa maybe ndikamboenda hangu kana mama ndini ndimbonogara Aiwa. pana mama Ko zvaita sei? motanga mabvisa henyu zvinhu zvenyu ndozokudzoka Ko chii chimudhori ka icho? Handi chingori chimudhori. awa ndozoenda kubasa ndiye Chimudhori ichi hachina kana basa iwe usangobata siya zvinhu izvo. zvinotozondiafecta even kubasa ndakutadza kushanda mushe ndomboenda hangu nana Hazvina mama. kana effect. Kuchinotsvagei? Ndombonogara kwana mama zvinhu zvenyu izvo kana zviri zvinhu zvenyu motanga mabvisa henyu Handisi kutoda kunzwa nezvozvo handiti. musikana maybe Handisi kuda- akaronga zvinhu zvake Ndikudzoka, handisi kuda kutobvunza. Siya usabate zvinhu zvako. Fair, fair, unoziva kana mwari achingoda kuti zvimwe zvinhu Zvibude pachena, unoziva. Ndakangosvika ini ndadirectwa pamba paya kungonosvika ndokuwana vanhu hapana gare gare ndikaona shasha dzasvika nemapepa bhegi mumaoko iwe uchifa nezhara imi imi vakashopa vakashopa vanhu uchiona kuti pano mufaro wakamira neha vaya zvochiti kwanzi handina kana chirumba saka izvo mari ndokwainoperera zvino zvinondoti ini ndini ndinotoona kuti mevhi natichi vaenda kuchikoro chiti tumirai mari mumwe musi unotumigwa 100 dollars papay yose Igoite $100 dollars. saka handitozivi Ukoti maretsi food zvose ipapo. Kodai mama mambotsvaga munhu anokubatsirai kana kuti hamuoni vasikana kuti hazviiti kuti hey, wambosiya imba iyi yekutanga yechituu pane chinenge chichitonetsa ipapo kubatsira in which way maprofita chaiwo indine munhu wandoziva ini Zvekochinja munhu attitude yake? ndaive navo vakanga vakadaro plus iye zvino munhu ari kutonetsa iye ndikuda kumuendera ikoko handimbokorei muprofita iye chikwaturo chaicho chaicho chikwaturo chokuti mukangoenda ikoko one day zvinhu zvinenge zvatona chokwadi nokuti ungazopedza nyika wakati pano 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 nyaya yandirwadza iyo yavataura. aiwa kana indotomuperekedza imini kana kuri kokushuwa kunotoita zvinhu zvinake totoenda kamwe chete tumirire ungarega imba ichiperera uchiti unoona munhu wakadanana naye kare vanogona kutoita kutosimenta relationship kusara mai mwana kutokuudza pakaipa saka matoenda nguva imejo zviripo ndezvekuti chiika musawiri ndinoziva unongoziva nyaya dzangu handina kuisa girosari remuprofita saka iwe ndokurayira aa mhepo unodziwanza kana ukada kuda ndokurayira paunoinda iwe Alright. ehe mukasvika ku14 ra pane matenga aya anoenda kumusoro ehe ndo pana madzibaba kana mungotaura zvekumatengi direction ndoiziva hatingamborasiki vana nemuromo aiwa Aiwa, aiwa vanoita vanoita zvisingaiti Aiwa, hapana chaitondidza kuti zvinhu zvese hapana chokumirira uchitozvigona here zvauri kuita ipapo Ah, ndozvigona mama izvi ndaitobetsera shamwari yangu mama kutozviita izvi makastoma aya kana akatowanda handaitozviita izvi handozvangu chaiko chaiko izvi iye kutomukurira pamwe so kuzvinotofire nenzara munhu nhaiwe handi wada uchitoita mari tichitowana chingwa ai muchitorega Zvinobhadharisa mari manje izvi. taura henyu kusaluni kwanoenda kuno ndobisa mazimari asingatomboiti shuwa here mama zvokuti ade tichitowana chingwa muno Ah, dai ndichitokuita inini usingamboendi kusaluni hai chitora ningirini kuitex undiise ndoda kutokurumidza kubuda izvozvi Ah, Handina zvekitex kana nguva. handonyatsokuzorai mama zvakanaka shuwa Mhm. ndozvangu zvezvo chatoni kuzvauri kupushira pushira gumbo risandofamba sei zvakadai iwe mira zvauri kuita izvi iwe kuripinga here iwe kuri kundipushira pushira unofamba sei ha ndozvaona kuti unogona izvozvi wakaita sei aka kamwanaka ndokapwanya kamwanaka ndinoku Kukupwanya pwanya unoziva? Dai usina kutombodzoka kusango uko. Ezvo zvandichakuita zvichakuita kuti usa undo utonofa. I don't want to see you here. Uri kunzwa zvandoreva? Uri kuzvinzwisisa here? Chibuda, buda, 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 buda. Buda unotondipa hasha, buda. Buda, unondipa hasha. Tikati fambe fambe bvunza Firipi tikati fambe fambe bvunzai Firipi tikati fambe fambe bvunzai Firipi tikati fambe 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 bvunza Firipi tikati fambe fambe bvunza Firipi murandakadzi ndikuona roti ndikuona roti asi ndichakupa dombo iri dombo iri ukaenda kuseri kwemba muchaona chibhotoro ndikuchiratidzwa pamweya chitoriko chibhotoro ichocho moisa dombo iri monyora zita rake roti ari kuita gumbo mumba gumbo panze hamufi makaita dambudziko naye anodzoka mumba mako anodzoka mumba murandakadzi musafe makaita dambudziko hamuchemi kana ndiripo inini firipi hamufi makaita dambudziko tikati fambe fambe bvunza firipi tikati fambe fambe tikati fambe fambe bvunza firipi tikati fambe fambe madzimai handisi kuona muine dambudziko handisi kuona kana muine dambudziko chii chaicho chatiri kuita ndikuona kuti imimi zvinhu zvenyu zviri kufambira zvakanaka tipei tsanangudzo madzimai Chokwadi. Ndikushungurudzwa. Ndikushungurudzwa. Mwana Madzibaba. Mwana wemurume. Ndinoda kutoputsa imba yangu nomurume wangu. Saka madzibaba ndinoda kuti atobva pamba apa nditomuti. Hamusi kutomboda kumuona. Ndinoda kutomuona. Kana mumeso enyu. Ngaende hameno kwaangaenda. Ndokupai dombo iri. Dombo iri ndo richaita kuti mwoyo wenyu uramba wakaoma. Munorisa pai madzibaba. Munoriisa musadza. Saka paanenge achidya sadza rake riri, zvinhu zvese zvinobva zvanaka. How mama makaita here nefoni iyi but ndakuda kuti ichinjiwe. Ah, iyowi asikana. Tochinja foni ichangotengwa here? Sure mama kuve right yenge right but kuchikoro mafomu ana azara nayo. Aiwa chido hatitombodaro mwana wangu. Ah, mama kuti akungoshandira Uye kuchikoro muone sure mafomu ana azara nayo. nayo. Zvemusoro wako uyu. Ah, musoro musoro muri kuzviona but foni kwakuti azongoronyangira zvoita seko. He? Kunyangirei? Ah, usagara pasofa ipapo. Tora chiya ugare. Wakutondinyangadza kubvira panyaya iyo iya. Kwekukupfeka naiwe. Ndohembe dzakupfeka idzodzi. Watooneko mwanangu? Uchaona holiday iyoyi uri pano. Hembe dzake chero shama dzangu dzikasvika ndingati ndina sisi Tonyara naye mwana iyeye. Ndopanofanira kugara ipapo. Ndokugara pasofa kuti umutore ipo. Ah, kuzvi zvinhumbi zvacho. Ko kusvika shuwa Wabika hembe here? chero gogo hambopfeki dzakadai so mama. Hey, asinako. Ndokuna dai toari ainga ari kwagogosva. Iwe waitwa Ndaifanira kuti naye. gogo. Waitazoti ndiye mbuya. Waita chii kukicheni? Wamirani? Izvo. Inganobika zvese zvirimwo imomo. Tinongoda good food. Uyo anombozororawo zve. Ai ndakatoneta ina. Ah, mwana anenge ari kuchikoroko anoda kungobikirwa Plus wakangogara. kwandabva kure. ah. Izvo she was busy reading. Saka chimboonawo kuti wodii kukicheni uko. Sumuka! Kutora nguva kunge wakanamira pachaipo. Ubvise yogurt yangu uiise patable. Zvirapa. Ini mwana yakutondibhowa kutaura chokwadi mwanangu. Uyu. Ko ngaiende kuhama dzamai vake. Ndoda kuti baba vacho vanongoumawo musoro wandasi vakadyiswawo baba ivavo. Asi akaenda manje zvazvizoiti nadede ingomusiya yagara. Zvisingaiti zve? Hanti Asi kugara nemunhu anondishungurudza kudai unoda kuti mai Ngosiya yagare. Unotoda kundishungurudza? Anozotibikira pano ndiani? Hanti unoona manje. Iwe you should read your books. Toda kuti upase. Madistinctions mwanangu. Izvo you have improved. Chirungu chako chinonzwikwa kuti wamwana wechikoro. Mwana wamai. Sure mama but you have to Necklace, seriously you have to no. change this phone. Sure. Let's forget about this one. Kusviko zviri pafoni pako. Hayi WhatsApp mama. Eh, eh, watoita zvavakomana. Ya mama pane zvakaitika nezuro musipo. Zvei ndati wakuita zvavakomana. Aiwa mama uyu sodai akauya nemukomana wake pano. Ah. Sure ndotorevesa akatopinda munomba. Ukarega kundiudza wanga uchikanyara nenguva yese. Ndandatokangana Svodai! vakomana ndopanda. Svodai iwe. Mama. Uya uya. Ko, Iwe master here kwakuita pano pamba iwe. Hapana mama. Kumukomana unzakauya pano akauya sei? Hapana mukomana aida bhuku rake andodzidza naye ndiye akasvika pano nezuro. Ndakamubvunza akati zvanzi mukomana wangu. Ah, chii? Wakuita zvavakomana. Aiwa mama. Chitaura tiwe nyaya kana uda kuwanikwa tokuperekedza kunowanikwa. Uri kuzvinzwa? Unoita zvavakomana pano pamba iwe. Chimukomana chacho mukachiona munoseka mama. Uri kuti zvikunyengwa? Baba vako ndoda kuya ndichivavudza. Last time ndainetsana newe ndichiti "Ah, hauna mimba iwe. Handina. Iwe. Uri kuita zvavakomana ka iwe. Ndopanga Iwe mama, uri kuita zvavakomana iwe. Hauiti zvavakomana pano pamba stupid. Hei, naiwe. Saka wanga wakanyarara izvo zvakuita zvevakomana ka. Aiwa mama ndikaita zvevakomana ini ndoita zvemabhuku. Kutambisa mari yangu. Ndowana wani ndichingo. Makaita sei kuva nemi? Unonayo kana. Iwe, zvadai. Chakaura nhasi. Chongoda zviita mwana wadhedhi dhedhi vachingomukuzira nhasi chakaura dai vakamurova nhasi. Ndoramba ndichitarisa iko kumakomo rubatsiro rwangu runobvepiko kuna mwari ndiye mubatsiri wangu wedenga zvose nenyika iye haaregi tsoka yangu yotedza iye haakotsire kana kutumwaira mubatsiri ndiye mubatsiri wangu wedenga zvose nenyika.